Rwendo rwekuponeswa rwechirongwa nekuziva zviri mberi kwaMwari wakarongwa nemutoo unoshamisa. Zvatakaitwa naMwari takaitwa savanhu vakarwara nechirwere chinonzi chinouraya, pandemic. Chichiuraya kudaro, Mwari obva ati ndagadzira mushonga, chiutsvagai pauri mugounwa mugopona. Vanhu voita chipatapata kuutsvaga, vobva vazowana pakanyorwa kunzi hapana anowana kana ndisina kumuratidza. Vanhu vochiti saka tochifa here? Mwari oti kana matoushaya ifai. Mumwe mutemo uri kuti mukauwana mukanwa munorarama. Mumwe mutemo uri kuti hamuuwane kana ndisina kukuratidzai. Mumwe mutemo unenge uchiti handiri kukuonai muchiuya kuzondibvunza kuti ndakauisa kupi. Iwe uri kurwara, uda kutofa, uri kutozviziva kuti ndaakufa. Wobva waziva kuti Mwari akagadzira mushonga, wobva waziva futi kuti akauviga. Obva waziva futi kuti mushonga unouwana kana achida kukuratidza. Obva ati futi musandibvunze pandakauviga. Kungogara muchirwara, mofa kana maushaya. Asi mukanga marangarirwa neni, ndichakuratidzai pauri motonwa. Kobva kwazoita vanenge vauratidzwa, vobva vaunwa, vorarama. Mochinze right. Munonwa mushonga uyu muchidzidza kuti ndakaugadzira sei kuti murarame. Mukaunwa musingadzidze kuti wakagadzirwa nei, munofa futi muinawo. Saka Jesu ndiye akatifira. Vhangeri yake ndio inoponesa. Saka vanenge vachiti takaponeswa, vari kunzi hamusati mapinda denga kunyange makaponeswa munoona kutadza uri pinda. Paya pamakanzwa shoko mukatendeuka hapasiripo pamunopinda denga. Mochitogara pasi kudzidza kuti rwakabvepi ruponeso rwacho. Mukasaziva kwarwakabva hamupinde. Nekuti munee musingazive kuti munonamata muchiti kuna Mwari wacho. Haleluya. Tiri kunzwika here vadikani? Nhau iyoyi yandiri kutaura iyi inorwadza vanhu. Nekuti vanhu vazhinji havadi kuita sezvayo kuinzwa. Vane vachikutaurira kuti ayewo hande paIsaiah 51 verse 1. Inoti, hearken to me, ye that follow after righteousness, ye that seek the Lord. Look unto the rock whence you are hewn, and to the hole of the pit where you are digged. Look unto Abraham your father, and unto Sarah that bare you. For I called him alone, and blessed him, and increased him. Kuzasanenga akutaura zvokuropafadza Zioni. But anotaura kuti kudii nereshona. Ndiani anga ari kuverenga reshona nasi? Verenga itenzwe. Nditeererei imi munotevera kururama. Imi munotsvaka kururama, nditeererei. Imi munotsvaka Ishe. Imi munotsvaka Ishe, teererai. Cherechedzai dombo pamakatemwa. Cherechedzai dombo pamakatemwa. Negomba romugodhi pamakacherwa. Pane rimwe gomba ramakatocherwa kubva pariri. Ngatitorei nzvimbo dzedu. Saka vhangeri ndeye kutocherechedza dombo. Look unto the rock whence you are hewn. Takataura nhauka yemazita akanyorwa paefodhi yemuprista mukuru. Tikati mazita evasanangurwa ari pachipfuva chake, but akanyorwa pamabwe anokosha. Nyamba hakuna ibwe rinokosha kupfuura iye. Saka pari kunzi cherechedzai dombo, dombo kandiye
ndiye anoti upon this rock I will build my church. Kwanditi ndiye ibwe rakarambwa nevavaki rikaitwa musoro wekona, zvikanzi kuita kwasheka ikoko kunoshamisa maziso edu. Saka pamunee muchidzidza shoko raMwari, munee muchicherechedza dombo pamakatemwa negomba pamakacherwa. Saka vhangeri ndeye kutocherechedza dombo patakaita sei. Saka pari kunzi cherechedzai dombo, handiti ndo iri kutaurwa naPauro here ichinzi takatarisa pana Jesu ka muvambi nemukwaniso wokutenda kwedu? Ndo iri kunzi naJohani tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika? Ndo yaanotika pavaGaratiya, ndiudzei imi kuti makagamuchira here mweya mutsvene nemabasa emurayiro? Ndakakuratidzai Jesu pachena namaziso enyu mukamuona. Cherechedzai dombo pamakatemwa negomba remugodhi pamakacherwa. Saka uchonoona kuti takatemwa padombo uye takaburitswa mugomba remugodhi, takafukunurwa. Haleluya. Vhangeri yemwanakomana inotsvaka kudzidzisa vanhu dombo pavakatemwa pariri. Ungagona hako kuziva kuti Jesu akarembera paKalvari, asi unorizivawo dombo iri kusvikira papi? Dombo racho chairo chairo pawakatemwa unorinzwisisa kusvikira papi? Vhangeri yakaparidzwa shamwari yakanaka. Yakaparidzwa yakaita sei? Yakaparidzwa yakanaka. Mwari achidada nayo, achiiviga achifushira, achiiviga achifushira, asi achiziva paakaiviga. Achiti kana ndazosangana nevanhu vandoda kuponesa, ndichivaratidza kuti vhangeri yanga yakavigwa, yakufukunurwa, yodzidziswa, genga rinofanira kuzopinda denga. Mwanakomana achiuya panyika pano, kaakasiri kekutanga kuuya kwake. Akatombouya achichera foundation, akatombouya achimaka mapegi epaida kuvaka imba yacho, akauya akadhirowa dhirau dzake akanyora pasi, akati ndaakuunganidza samende nematombo, ndichazodzoka ndovaka. Akambenga aripo, Abrahamu akatomboomona, akasvika pamba paAbhurahamu akatodya chingwa chakabikwa naSara, akatogocherwa mhuruka yakakora, akaidya pamba paAbhurahamu. Akambosangana naAbhurahamu achibva kunouraya madzimambo, akatomboburitsa chingwa, akamupa waini, akamuropafadza. Shamwari, vhangeri Jesu akaigadzira kubva kudhara, but yanga yakavigwa vhangeri iyoyo. Yakatembenge irimo mugadheni reEdheni, ichinzi muti woupenyu, ikachinja zita, ikatanga kunzi rwizi rwaidiridza gadheni, ikachinja zita, ikatanga kunzi dehwe rakapfekedzwa Adhamu, ikachinja zita, ikanzi gwayana rakabayiwa naAbhero, ikachinja zita, ikanzi ngarava yakavakwa naNoa. Iri vhangeri imwe chete, haina kumbochinja vhangeri, yakagara iri vhangeri imwe chete. Inochinja madimensions vhangeri, but inoramba iri imwe chete. Enda pagomo reMoraya unonoiona yakapaikira nenyanga dzaro murukato. Iri vhangeri yemwanakomana waMwari yanga irimo mugomo reMoraya. Haleluya, haleluya. Ndiri kunzwika here panapa? Bvunza Noa akaiona ari mungarava zo, iyo mungarava ichiparidza vhangeri. Pane imwe futi yaitoparidzwa Noa ari mungarava, yainaya ichibva kumusoro, yakanga iri vhangeri futi iyoyo. Noa akabuda mungarava, ikaparidzwa mumunda maNoa, mukamera mazabiringa. Noa akanwa waini akadhakwa. Iri vhangeri mwanakomana waMwari. Isaka akaiparidza, akachera matsima akavharwa, akaafushira, akaafukundura, akachera matsima akafushirwa, achaafukundura. So iri vhangeri yematsima icherwa naIsaka. Ikabva ipapo vhangeri mumba maIsaka, ikapinda mudumbu raRibheka mukadzi wake, ikavigwa mudumbu raRibheka, ikatanga kunetsa iri mudumbu imomo. Ikazvarwa vhangeri, ikagara pamba paIsaka, ikazobuda mumba maIsaka, ikapinda mudanga maIsaka. Iri vhangeri yemwanakomana waMwari. Ikabva pamba paIsaka, ikaenda kuPadhanaramu, ikasvika paBheteri vhangeri,
ikatsamirwa naJakobho. So pakaonekwa manera achiburuka nekukwira nekudzika, Jakobho akati ipa yaMwari. Manera akaona akataurwa paJohn chapter 1 zvikanzi, Natanieri, watenda kuti ndini mwanakomana waMwari nekuti ndakutaurira kuti ndakakuziva usati wapasi pemuonde. Uchaona zvakakura kupfuura izvezvi. Uchaona mangirozi dzichikwira nekudzika pamusoro pemwanakomana wemunhu. Ndini manera akaonekwa naJakobho. Ivhangeri imwe chete Jakobho akatomboiona akati ipa yaMwari. Vhangeri yakabvira kudhara iripo iyi. Amen. Haleluya, haleluya. Yes. Ikasvika kumba kwaLabhani vhangeri. Haleluya. Yakanga iri mune chimwe chimuti. So ukamutsvaga Jakobho akanga abirwa makwai ake nemombe dzake naLabhani. Ndopa akanga anzi naLabhani, tora dzine makomba makwamba uite dzako, dzisina makomba makwamba ndo dzangu. Jakobho ndokubva atorwa mabhuru ese nesheshe dzese nemhuru dzese dzine makomba makwamba. Ndobva atora chimwe chimuti. So ndobva achipenda nerimwe saidi, ndobva achipenda nerimwe saidi. Ndobva mhou dzaakuuya dzichinwa mvura dzakatarisa chimuti ichocho. Ndobva dzatoita chii? Padzaita pamuviri, padzabereka dzine makomba makwamba. Icho chimuti icho chiya ndokauvarika iwe. Kuri kuitwa kudiko iwe? Ikauvarika yakagadzirwa naJakobho. Pakatanga kuberekwa dzine makomba makwamba, vaEdheni navaJudha vakuponeswa pachimuti chaJakobho. Iri kusvikira vhangeri. Ikabva kamuPadhanaramu ikatanga kudzoka Kenani. Ndobva yasvika pamuOukika. Uri kukanganwa here pakavigwa gogo Dhibhora? Zvikanzi naJakobho, akomana taakupinda muKenani, chiunzai zvimwari zvese panapa tizvicherere pasi pemuouki. Ndobva zvimwari zvese zvakanga zvatorwa Padhanaramu zvachererwa pasi pemuouki naJakobho. Ko handiti pamuouki pamuti here? Ko vaGaratiya inoti kudii? Inoti sezvo zvakanyorwa zvichinzi ngaatukwe anorembera pamuti, saizvozvo mwanakomana akarembera paKauvari kuti aunze ropafadzo kuvaEdheni. Yakanga iripo pamuouki ipapo. Ndobva Jona aiwanawo musi waakaparidza kuti kwasara mazuva ane 40 neusiku hune 40 kuti Ninivha iparadzwe. Ndobva aenda kunogara kunze kweguta achitarisira kuti Sodomi Ninivha inoparara. Ndopanonzi Mwari akatuma mhepo ndokubva zuva rapisa. Ndobva Mwari ameresa muti. Mwari akameresa muti kuti Jona awane kutonhorerwa. Ndopanonzi kusendi akazotuma gonye. Ndobva gonye rauya ndobva rarova muti, ndobva wadonha. Ndobva Jona akupopota. Zvikanzi ndagumbuka zvekuda kufa. Zvikanzi naMwari wagumbukirei? Zvikanzi muti wanga uchindiitira zvakanaka wadonha nei? Zvikanzi iwe wakagumbukira nhau yekuti ndaregerera Sodhomu neGomora isingazive kurudyi rwayo kana kuruboshwe. Dambudziko rako nderei? Iye zvino muti wori kupopoterawo ndiwo wakaudyara here? Ndindaudonhedza muti uyu, ndatuma gonye. Handiti gonye ndo rakarehwa kuna Ezekeri, kuna Isaya richinzi, iwe Jakobho usanetseka hako, iwe Jakobho uri gonye rangu. Ko zvino gonye rakadya muti waJona haasi Jesu Kristu akagumisa murayiro paKauvari? Unorishaya sei vhangeri? Ko handiti vhangeri rakambotorwawo naSamusoni? Vhangeri rakatorwa naSamusoni iri. Akapinda kamuTimnati vakamuvhiringa. Akati mirei munhu zvandiri kukuitirai. Ndakutakura magedhi ndokwidza nawo pamusoro pegomo. Ndobva atakura magedhi ndokwira nawo gomo. So vanhu vakafuma magedhi pasina. Nyamba iye anoti paJohn 10 ndini gedhi. Hakuna anopinda asina kupinda nekwandiri. Shakaisuwo rakamanikana. Nyamba paari kuenda nemagedhi mugomo. Mugomo reZioni muNew Testament. Ndo maakuwanikwa ruponeso imomo. Vhangeri harinetse kuriwana shamwari. Haleluya. Zviri kunzwika? Vhangeri unorishaya sei? Unorishaya sei vhangeri? Kwenga Jefta akariwana 1. Kwenga Gideon akariwana vhangeri. Handiti Gideon akawanikwa
achipura witi pachisviniro chewaini. Panofanira kusvinirwa waini ndo paipurirwa kawiti. Kunokanganwa sei kuti akanzi uya mighty man of valor, akati munogoti ndiri mighty man of valor, ini ndichipurira witi pachisviniro chewaini sei? Pachisviniro chewaini haupazive here iwe? Handiti pachisviniro chewaini pakaovhara here iwe? Ndo panokuwadzwa kamwanakomana. Handiti waini inoparidza ropa remwanakomana waMwari. Saka pachisviniro panofanira kuwanikwa wainika. But Israel haina kugona kuwana wainika, yaipurira witi ipapo. Ndo saka yaiparidza kamurayiro pachisviniro chewaini. Nekudaka kwevamidhiani ndo chivi chainetsa. Ko uri kunetseka sei? Ndokubva anzenda unorwa urwire hama dzako kuvamidhiani. Zvikanzi ndiri mudiki chaiye. Kuimba yaManase ndiri mudiki. Iye Manase wacho mudiki futi. Baba vedu Manase ndi 11th born pavana vaIsraeri. Inini kwa Manase kwacho ndiri mudiki. Kwa handiti mapisare mainoti wakaitwa mudiki zvishoma. Kuvatumwa. Nekuti Gideon paiti ndiri mudiki aitotaura Jesu ka. Handiti akanga aberekerwa Bethlehem akanohwanda Nazareta. Vakomana vakati kune chakanaka here chingabve Nazareta. Zvikanzi mfana kuti unorwa nevamidhiani haungangorwa navo, tanga waondomora atari yaBhaari. Ndopaakaenda kausiku nevakomana vake usiku. Ndo hwakaenda ndokunopwanya atari yaBhaari. Ndobva anzi naMwari mfana, tora mombe yababa wako. Iwe huna mombe kayo? Zvikanzi ndoiwana kupi? Zvikanzi tora bhuru ramudharo wako ugadzire atari. Ko zvino mombe yakatorwa naGideoni yakanga isiri yake? Ko handiti isusu hatina mombe yatiinayo? Tinaye here angatifire isu? Tototora kaya baba yemudanga ka kuti atari yaBhaari yondomoke. Pangiri yakazouya ka ndobva yaberekwa, ndobva yagara mudumbu raMaria. Yagara mudumbu raMaria haina kunyarara, yakatanga kuprofita irimo. Zvikanzi naGabhurieri, kana uchiramba kuti mhandara hadzibereke vana, enda kwaErizabheta, tete vako vanotori nemimba ine 6 months kutaura kuno. Handiti wakanga uchiti Erizabheta hazvare uchanoshamiswa, chembere chaidzo dzinozvara. Maria akati tete vanondinyararira kwenga taiudzana masikireti esaya. Ndobva asimuka Maria kuenda kumba kwaElizabeth, mukadzi waZakaraya. Achinosvika ikoko, zvinonzi mwana ari mudumbu raElizabeth akajamba. Ndokubva Elizabeth abatwa nemweya mutsvene, ndokubva kutanga kuprofita. Akati, ko mai vatenzi wangu vanotsvagei kumuranda wavo? Mai watenzi wangu vanotsvakei kumuranda wavo? Ndiani ari kunzi tenzi? NdiMari here? Kwete, ndiKristu akanga ari mudumbu. Uye ari kuti mai vatenzi wangu havasi mai Erizabheta, ndiJohana ari kutaura. Nekuti Gabhurieri achitaura akanga ati mukomana uyu achanga akazara nemweya achiri mudumbu ramai vake. Nyamba mweya wanga usati wapinda muna Johani, nekuti mweya uyu wanga usiri muna Johani kekutanga, wakangombengori muna Elijah akausira Elisha ndokubva avigwa. Mumwe mukomana ndokubva avira muguva raElisha, ndobva atora mweya iwoyo ndobva amhanya nawo, ndokubva afawo mukomana iye. Nyamba mweya uyu unofanira kuuya pana Johani. Saka Maria paakanzi naGabhurieri enda kwaElizabeth, akafunga kuti ari kutumwa kunokonfema nauye nhumbu. Izvo kune mumwe akafa ari mudumbu raElizabeth. Munhu wokutanga kubhabhatidzwa nomweya mutsvene ndiJohani, akabhabhatidzwa naJesu. But kuOld Testament munhu haabvumidzwe kugara nemweya mutsvene forever. Zvanga zviine timetable. Ndirizwire unodana ari murenje, gadzirai nzira dzaShe. Handisiri nasi anouya aripo pakati penyu wamusingazive, kana nena handimuzive. Iye anokubhabhatidzai nemweya nemoto, ini ndinokubhabhatidzai nemvura.
ndobva aita 16 years achiparidza iyoyo aine mweya mutsvene waakapiwa musi waakashanyirwa ari mudumbu raamai vake naMariya achibata pamuviri. Jesu akati assignment yaJohn yapera, ndaakunotora mweya wangu ndigozobata vhangeri ndamutorera. Paari kuuya kuzobhabhatidzwa naJohani, Jesu haasi kuuya kuzobhabhatidzwa, ari kuuya kuzotora mweya waakabhenga apa mukomana. Ombera Jesu maoko. Vhangeri yakafamba pakati pevanhu ndokubva yaita 30 years yakawanda Nazareta. Yanga ichitoveza zvayo mapuranga, ichiveza mapuranga ichitengesera vanhu, ichiveza mapuranga ichitengesera vanhu, ichiveza mapuranga ichitengesera vanhu. Iyo vhangeri yakanyarara. Vanhu vachisvika pairi so vachiti kuna Jesu, mufana Jesus, tebhuru yako yakanaka iri kuita mari. Jesu oti 40, zvonzai waiwa tiri kudhuza kudzikisa ita 20, zvonza rova pasi shamwari 20 yanyanya. Mapuranga anodhura. Chita 29, zvanza chita ngatichita 25, tosangana pakati nepakati. Jesu oti kana usina 28 bhorwa pasi. Mukomana utereke ndinotora imwe pondo pane ndasiya kumba. Mangwana mumwe oti shamwari shureke yako yakagadzira yakanaka. Vhangeri ichiveza mapuranga yakanyarara. 30 years Mwari ari pakati pevanhu, hapana akazviziva. Ndoya ndinoti vanoimba dai Jesu achionekwa ndaizofara naye. Munonyepa vana baba nana amai. Yakaita 30 years Mwari ari pano, vanhu vachisvika pana Mwari vachibva vaine mapuranga pasina kana wana anonyumwa. Zviya zvokuti avhangeri yavaiparidza ndainyumwa kuti ndenhema. Ukanyatsoigaya statement iyo unonyepa. Dai vanhu vainyumwa, dai paina akasvika pana Jesu one day akati kunyepa uye asikapenda ndiMwari. Shamwari yakunotitaurira vanhu shamwari, Mwari akauya vadikani, Mwari akauya. Hapana kana wana akazviita. Munhu wese aita kamutarisa sewoti sorry. Nekuti carpentry kwaIsraeri raiva basa rakashoreka, ndo raive basa raizvidzwa kupfuura mamwe ese. Ari kutsvaga iko kumapuranga, akadii kukanya zvidhina, akadii kuita silversmith, akadii kuita rimwe basa. Sei akasarudza carpentry? Nekuti uchaona kuti carpentry inoita kuti munhu aende kune mumwe munhu anogona kutamba nemuti. Iye ainawo muti kumba kwake asi asingagone kutamba nawo. Chinosaka uende kuTV sales and haya kunotenga masofa, muti unawo kumba kwako haugone kutamba nawo. Pane mumwe ane umhizha hwokutamba nawo, zvekuburitsa chinhu chinogarika kana chinodyirwa kubva pamuti zvawatadza iwewe. Saka vanhu vaiuya achivatengesera, vachiuya achiita sei? Iko kuvana vaDhavhidhi kwakuine vamwe vaiita mabasa ari nani. Sei akanzi arerwe naJosefa? Nekuti trade yekuveza mapuranga yanga iri yaJosefa. Saka ndiye akati mudhara Jose, ndidzidzise iwo kuita mapuranga. Jose akati mufana sando inobatwa so. Josefa akadzidzisa Mwari kubata sando, akasazviona kuti ndiMwari. Mwari achiparidza vhangeri yekuti hazvina basa kuti unofunga zvakadii, akasada kukuzarurira haumuwani. But kumapuranga aiita sei aitei? Nauye kanga yaitika pa Numbers 21 ndo pakatangira mapuranga. Vanhu varumwa nenyoka. Mozisi akanzi gadzira nyoka yemutarira uise padanda. Saka danda ndo raaidhila naro kuti vanhu vakamuziva nenhau yemapuranga, vakazomona arembera pamapuranga, havashamiswa kuti zvafamba sei. Igrafti rake anoita basa remapuranga. Nyamba iwowo mapuranga acho angagone kutakura ndiro dzechikafu kana kutakura vamwe vanhu vogadzira masofa, asi hakuna puranga raigona kutakura Mwari. Saka paakaita 30 years achiveza mapuranga, aisimbisa mapuranga. Vakomana hamuna simba rekutakura Mwari. Dakukusimbisai rimwe zuva muchatakura Mwari. Hausi kuzvinzwa. Ndokubva azotakura iye mapuranga asati atakurwa nawo.
ndopaanonzi akazenga aneta zvekutadza kuatakura kusvikira akatozobatsirwa naSimon of Cyrene. Nyamba anga asina kuneta. Ipo paakatonzi aneta aitoparidza zvaanga achita makoresa. Kapenda wese akapedza anotsvaga makastoma. Saka aida kuti kana azobuda kubva pamuchinjikwa akamuka kuvakafa apedza kuveza, yasara program yekutambidza vamwe product yaakagadzira. Uyai mugamuchire vhangeri yemuchinjikwa, ndapedza kugadzira muchinjikwa. Saka Simon of Cyrene akatambidzwa vhangeri yemuchinjikwa, haana kutambidzwa muchinjikwa. Ndo mafambiro aya akaita vhangeri. Ndobva rimwe zuva yarara mubhodhi, ndobva mhepo yauya, vakomana vakada kufa nemhepo. Iyo vhangeri yakaita sei? Yakarara. Vana Peter ndo vakati vakomana, kukupa mvura akubatsire, handi tinoimutsa. Ndobva vasvika yakarara, so zvikanzi tofa here makarara. Iyo akati koinda muine kutenda kushoma. Ndobva asimuka, ndokubva arayira mhepo, ndobva yadzikamisa gungwa. Vanhu vakati munhu hwai anoti nemhepo yese inomutevera, muchinda uyu munhu here? Zvinonzi vakapfugama vakamunamata. Ko munorara mubhoti vamwe vese vakasvinura indava. Jesu anorara vanhu vakasvinura, vagosvinura kusvikira vava kuda kufa nekusvinura. Ini ndakati, idzwai vadikani, havero pamwe tiri kukanganisa. Ini ndakati the best way yekudhila neproblem yeka, vangati vakangorarawo saiye. Pavakangonoti mhepo yanetsaka, vaibva vangotanga voonoti achaita sei. Saka izvo zviri kuseka kuti vakomana havagaye. Izvi hausi kunzwisisa kuti nanhasi kune vamwe vakasvinura iye akarara. Yakamboparidzwa kana Solomoni. Zvikanzi kune vanomukira kusendi vachinonoka kurara, havana chavanowana. Zvikanzi Mwari unopa vake vakavata. Vanhu vakatofa kuti ngatirege kuenda kunoshanda, tichangofuma mumba muine shuga. Izvi handizvo zvairehwa. Johani ndiye akaiparidza yekuvata, nekuti unonzi waipota achivata pachipfuva chake. Vanhu havana kuziva kuti chinonzi chipfuva haisi test yepamuviri wenyama. Ko pachipfuva akato pane effort yemupurisita. Nyamba Jesu achirara mhepo ichiuya, vanhu vakasvinura, ozomuka onyararidza dutu. Pari kutsanangurwa death and resurrection. Amen. Nekuti kana Jesu akasamuka kuvakafa, hakuna dutu rinonyarara. Chivi chicharamba chichikunetsai, muchatonyungura mukafa. Ndosaka uchiona Peter akati tofa here makarara, haana kuti tofa here tese nemiwo. Akati munogona kutosara makarara isu tikapera kufa. Vanotori nemukana wokufa ndevakasvinura, akavata anoramba akavata. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Ivhangeri yaifamba iri mubhodhi, mune vanhu vakasvinura, muridzi wayo akarara. Kureva kuti haufaniri kusvinuka kana uri mubhodhi rinonzi New Testament. Unofanira kudzikama, wouya uchiti handina chandinoziva, hakuna kusvinura kuda kunyepedzera kungwara-ngwara. Kunozoya chamupupuri cheheresi chokurova, akasatomuka hake kukunyararidzira dutu iroro. Dutu ramuri kunetseka naro rine nzeve rakangonzi shut up. Paratongoti igwe ndobva raenda. Peter akati hai, panapa tine mumwe munhu anenge munhu asi asiri munhu. Hakuna munhu anoteererwa nemhepo. Paendo panongo uchifamba uchidedzera kuti pane mhepo dzandakasimudzirwa. Hanzi aroda kusimudza mhepo. But ngatisiyei tibate vhangeri yedu, hazvina kukwana here.
ngativerengerwe Samuel wokutanga chapter 16. Samuel wokutanga chapter 16. Tida kuirova chop chop, tida kuirova tichijoga, tida kuirova tichimhanya nemazvezvayo. Dhavhidhi uri kufanira kuti azodzwe naMwari agotonga panzvimbo yaSauro. Sauro wakanga achiparidza murayiro. Hatisi kuzotsanangura, taitsanangurazve. Tida kungoona kuti zviri kunzi hazvina kukwana here zvii. Ingoti unari pasaidi pako hazvina kukwana here. Kana usitori nari pasaidi pako itotsvaga wokugara pasaidi naye. Hazvina kukwana here. Chiverengai vhesi ya11. Samueri atobva kare kuRama aenda kuBheterehema Efurata kumba kwaJese, vatokwira kugomo. Vakomana vaJese vatouya, vana Eliabhi, vana Abhinadhabhi, vana Shama. Mafuta aramba kubuda muchigubhu. Hanzei pavhesi 11. Zvino Samueri akati kuna Jese, Samueri ndopaakatanga kuona kuti purogiramu yekuzodzwa kwamambo inenge ichanetsa. Vakomana vese vaJese 7 vapfuura, mafuta aramba kubuda. Apa Samueri anzi naMwari, pakati pevana vaJese pane wandakazvigadzirira kuti ave mambo. Saka zvaane confusion mumusoro maSamueri. Vana vaJese vese vauya pamberi pake, Mwari aramba kuti hapana mambo. Saka Samueri akati kudii kuna Jese? vana vako vari pano vose here? Iwo ndo vana vako vese here Jese vari panapa? Akati, muduku kuna vose ndiye wasara. Zvikanzi mudiki kuna vose ndiye aita sei? Ndiye aita sei? Hallelujah. Amen. Yes. Tarirai unorisa makwai. Ari kuchengeta makwai. Samueri akati kuna Jese, tuma munhu amutore, nokuti hatingagari pakudya kusvikira iye auya pano. Saka nhau iripo ndeyekuti Dhavhidhi kana muchimutsvaga hamuna kumwe kwamunomuwana, anenge ari kumakwai. Saka shoko rinozotaurwa richinzi ayewa ari kuita sei? Ari kurisa makwai. Zvikanzi hatichatombogara pasi kana kudya, ngaaende anotorwa. Nekuti Dhavhidhi wakanga ari type of Christ. Kumakwai kuri kurehwa ndiJesu ari kuti ndini mufudzi wemakwai, dzanguhwai dzinonzwa izwi rangu. Yes. Akatuma munhu akapinda naye. Zvino wakanga ari mutsvuku, akanaka kumeso, ano muviri wakanaka. Ishe akati, simuka umuzodze, nokuti ndiye. Ipapo Samueri akatora gonamombe ramafuta akamuzodza pakati pehama dzake. Mweya waShe akauya pamusoro paDhavhidhi nesimba kubva pazuva iro zvichienda mberi. Zvino Samueri akasimuka akaenda Rama. Saka mweya waMwari pakangouya mafuta, mweya waMwari wakabva wauya pamusoro paDhavhidhi zvine simba. But tarisai muone kuti vanhu havatsi kunzwisisa kuti sei mafuta nemweya zvauya pasame scripture. Nekuti mafuta aizodzwa madzimambo nawo kuOld Testament akanga achinongedzera kuna Holy Spirit aizopiwa muNew Testament. Zviri kunzwika? Saka Samueri achingopedza akabva adzokera kumba kwake kuRama. Iyo ndaida kutoti ndiiparidze but ndozorasika. Yekuti Samueri achiuya nechigubhu akafamba rwendo rwakareba kwazvo rwekubva kuRama achiuya Bheterehema. Ndokusvika kuti kuna Jese mudhara wakadii? Zvikanzi naJese ndi right, muprista haangofamba tozviziya muri kudei, pane zvarehwa naMwari. Zvikanzi ichokwadi, deedza vakuru vese vaJudha handei pagomo. Ndobva vakuru vaJudha vaenda naJese pagomo. Zvikanzi naSamueri, deedza vana vako vese. Ndobva adeedza 7. Akati kamufana ketu koufezi kane basa reiko kari kumakwai, zvinoda vakuru zviri kurehwa nemuprista. Uyu mufana zveichechi haasati akuzvinzwisisa. Ndokubva mafuta akuda kudururwa pamusoro pevakomana ava achiramba, ndobva vapera vese. Samueri ndopa akati, Jese, Mwari haanyepe, iwe ndiwo ungatondinyephera.
vana vako vese vari pano here zvikanzi ayo pane kamukadika hamufana haana nevasere zvikanzi ngaauye. Imi vakuru hamuchatogara pasi kusvikira asvika. For we will not sit down till he come hither. Kureva kuti musi unongonzi Samueri akuda kuzodza, panoita problem yekuti hapachagarika pasi. Pane nenhaira kanonzi hamugare pasi kusvikira iye aita sei. Saka uchiona kuti paanga akuda kuuya mwanakomana pakanhenhairwa, panhenhairwa zvakare. Kwasimuka vaFarisi, kwasimuka vanyori, maSadhusi, pari kunhenhairwa. Nekuti hapagarwe pasi kusvika aita sei. Saka vanenge vachiverenga zviratidzo zvenguva, ingotarisei kunhenhaira. Zvinoitika wani munyika kana president akuda kusvika, unoona security yangomhanya so, vanondoziva kuti mukomana ari kusvika vajesu, unoona achingomhanya so, wozoona motikari dzake dzasvika akubuda. Pane kakunhenhaira kanoitika kana mukuru akuda kuita sei, akuuya. Hatigare pasi kusvika auya. Kakunhenhaira ikako katanga futi nekuti akuda kudzoka. Even mazuva anenge akudzoka kuzotonga nyika, panotanga futi kunhenhairwa. Saka uchiona kuti kwatone inonzi the church of Satan, ichitonzi church yaSatan. Maigadzira sei? Vari kungonzwa kuti hatingatadzi kupinda church yaJesu aite, ngatitange yaSatan yacho. Kusvikira aita sei? Asvika. Saka Samueri ndokubva adira mafuta ese pana Dhavhidhi. Shoko rinobva rati achingopedza, mweya waMwari wakauya zvine simba pamusoro paDhavhidhi. Kubva zuva iroro zvichienda mberi, Samueri ndokubva adzosera gona mombe mujasi, akati ndodzokera kumaraini kwangu, ndobva akurova pasi. Vanhu vese vakati tamboona Samueri zvikanzi atodzokera. Inhauye zvikanzi inoda veukama. Nekuti shoko rinoti Dhavhidhi akazodzwa pakati pehama dzake. Saka vanoziva kuti Kristu ndiye muzodziwa waMwari, iye hama dzake. Imi handiti munofunga kuti muzodziwa ndimakandiwa, hamusi hama dzake. But inini manje ndiri kudetseka vari vapa. Awareka vari vadzire. Ndinofunga kuti zvogara zvichitidetsa kuti saka ichasvika kupi chiparidza richidai. Vozonakirwa nevhangeri zvokusvika pakuda kutika dai ndikangoti shu, mongosara muchiona maiki ichiti pasi pu, ndatorova pasi. Vhangeri rinondinaka zvokuti ndenda kufunga kuenda. Hapana zvinondiremera zvokuramba ndingowaya. Zvinondiremera izvo. But imi ndinowaya saka masuruvara izvezvi. Wayai stereki. Uchazobata chokwadi musi waari kudzoka. Kuti the more time you are given panyika panapa, the more trouble. Mukana wako wekuzopinda denga unoramba uchiita mushoma ukaramba uri pano. Because zvinowanda zvinoramba zvichingouya. Vanhu vachingotaura unopedzisira dzimwe nguva wavhiringika. Saka uchiona Jesu akangorova 33 akati ndakutenda. Saka ndakafisa 33 2 months ago. Saka tiri kufunga kuti dai nyasha dzikawandawo. 33 dzakashata kaPastor Baloyi. Ukangowa dzipfuura watopinda patrabhu. Amai apostoli vari basa rei? Unofunga kuti panhau ipada amai apostoli here? Baba mafuta vane muromo usingaite. Inzwai vadikani. Saka Samueri akauya kubva kuRama achienda Bheterehema. Isu tisu takatozonzwa kuti aifambirei. Vakasangana naye murodhi havana kuzviziva. Nekuti shoko harina kutumwa nemumwe munhu richiuya kuna Samueri, rakabva kuna Mwari direct. Ndobva atovhunza Mwari kuti ko Sauro akazviziva handura here, zvikanzi viga chigubhu.
kureva kuti nenyika chaiyo napurezidendi havana kuzviziva kuti munhu waMwari rwendo rwake rwekuenda Bethlehem nderwei. Samueri achiuya nechigubhu chemafuta aitsanangura kuburuka kwamweya mutsvene paNew Testament. Ndosaka uchiona kuti ari kubva Rama achienda Bethlehem, kureva kuti ndi mweya mutsvene ari kuburuka achibva kudenga achiuya kuvatendi vatsvene, Jesu achinge amuka kubva kuvakafu. Zviri kunzwika? But ichidaro manje inonoshata, nekuti inonodedza Dhavhidhi kumafuro kumakwai, yoenda naye pagomo, yonoita kuti adirwe mafuta, hama dzake dzakatarisa. Samueri achingodaro, vanhu vobva vatoziva kuti ndiye mambo ari kudiwa naMwari. Vari kuziva vacho havasirivo veZeki. Vari kuziva vacho havasirivo chief justice vanoitisa president oath of office. Vanongorivo vana pungu vekuBethlehem. Ndo zvatakaita munyika muno. Tisu tinoziva kuti Kristu ndiye mambo wamadzimambo, but hatina simba rekuchinja mutemo wenyika kurambidza idolatry. Kuroti Dhavhidhi arida kukudzwa nehama dzake chete. Regai rudzi rwese rwaIsraeri rurasike, ndiri kuda hama dzangu. Samueri ndokubva apedza, ndobva aisa chigubhu muhomwe, ndobva atena, ndokudzokera kuRama. Haana kupfuura nemumarodhi achipinda mumisha achitaura, mambo ari kuBethlehem, muri kuramba muchera Sauro munopenga here? Endai kuBethlehem, ndokuna mambo wenyu, inda todzokera kuRama. Kwewe Samueri, chii chiri kukunetsa? Udzaka nyika yese. Oza munhu anga akarerukirwa nekuparidza kuti Dhavhidhi ndiye mambo ndi Samueri manje. Samueri aigona kutomira paState House oti, musateere Sauro anorwara, munyika muno mana president munyowa. Ini ndini ndakamudira mafuta. Iwe Sauro hauna chaunonditaura. Ndini ndakambokudira kuti mafuta Mwari achada. Saka kudzoka kwaSamueri kuRama aita chinhu 1 munyika yese. Nezigona mombe raanga ainaro reseriaria. Akaita chinhu 1. Akadira mafuta ese pana Dhavhidhi. Akatoti my trip is over. Zvekuti Jesu paari kuya kuzotonga nyika, ndokudzokera kuchaita Samueri kuRama. Basa rake mweya mutsvene raakatumirwa panyika pano nderekungoti vanhu vazive Kristu, adzidzise pamusoro paKristu chete chete. Kana atodaro otodzokera zvake kudenga, otonogara naMwari. Uri kuona pane nhau yacho? But kune vamwe vakatanga vhangeri yakatsauka, vari kuti isusu takanga tiri kuBethlehem. Samueri akauya nemafuta akadira pana Dhavhidhi kuti Dhavhidhi ndiye mambo, haana kupedza yetse. Pane mamwe akatozotipawo ekuti tinoitawo dzimba dzedu nemotikari dzedu, tivakewo misha yedu, titenge mapurazi, tiite mamaini. Samueri haana kumboita zvese izvozvo. Samueri akatoti kuvanhu, nekugara chaiko hamuchagara. Samueri ane simba rekurambidza vanhu kugara. Kusvikira mambo aita sei? Auya. Kureva kuti vese vanozoti tina mweya mutsvene, tinofanira kungovaona vaine 1 testimony. Jesus is Lord. Ndo basa rakavingwa naSamueri chete iroro. Haana kuzokutaurirai kuti mvura ichanaya muchakohwa here. Arisiro basa rake. Handine mweya mutsvene, ndine anointing yekubata zvikwambo. Samueri haanambobata zvikwambo muBethlehem. Samueri haana kuti vasiri kuroorwa itai kiu ndikunamatirei. Akati ndatumwa kuzokuratidzai mambo wenyu. Ipapo chigubhu chakaita sei zvacho? Zvoti vakasangana naye vakati, muprista Samueri, makadii? Oti ndiri right. Vanhu vototi dziri kubva kupureya. Chigubhu chakavigwa nekuti anozarurira waanoda.
But inzwai manje verse 14 ndo inotanga mviro dzevhangeri yedu kushata kwayakazoita. Sauro watati anoparidza murayiro waMozisi waakunzi naMwari, handichauda murayiro, ndaakukupai mumwe mambo ari pamwoyo pangu, kureva kuti pari kubviswa murayiro pachiunzwa Jesu nedhoktrini yake, ndo iri pamwoyo paMwari, ndo ichavhurira denga vanhu kuti vagopinda denga raMwari. Saka transaction yacho inoitika panozodzwa Dhavhidhi. Verse 14. Zvino mweya washe wakanga wabva kuna Sauro. Musi wakauya mweya washe pana Dhavhidhi, wakanga watobva pana Sauro. Mweya wakaipa wakanga watumwa naShe ukamuvhundusa. Saka Sauro akaparadzaniswa nemweya waMwari. Mweya waMwari wakabuda ndobva wauya kuna Dhavhidhi. Mwari akati Sauro hangasara akadaro. Hazvitenderwe nemutemo yemweya kuti munhu agara asina mweya waainawo. Munhu wese anofanira kunge aine mweya waainawo. Saka uchizoona uchirota uri pamusoro peguva, mweya wauinawo. Hapana asina mweya. Chinozongosiyana ndechekuti ndewani. Mwari akati ndisiyewo chidhimoni chinonetsa mumukomana. Since tamutorera hatingamuitire zvinhu zvakashata zvokusara asina chinhu. Mupei mweya. Ndobva zvanzi mweya wakaipa wakatumwa naShe ukamuvhundutsa. Asi pakanga paine mweya waMwari maari, hapana kurehwa kuti waimuitisa sei. Kuvhunduka kwakazouya kwauya mweya wetsvina. Kureva kuti kana uchivhunduka Kaborona control. Fundara pasati pakuti hausi kuvhunduka here. Saka uchinoti pakatangwa nhau dzeBhaibheri unovhunduka. Unokada kutorova munhu une mweya wetsvina. Unorova munhu nenhau dzeBhaibheri ungori pamuchinjikwa iwewe. Fundara pasati pakuti ungori pamuchinjikwa here iwe. Chinosaka uvhunduke kudai. Une mweya wakaipa wakatumwa naMwari. An evil spirit from the Lord troubled him. Saka chii chakaitika paverse 15. Varanda vaSauro vakati kwaari, tarirai zvino, mweya wakaipa wakatumwa naMwari unokuvhundusai. Vakomana vake vakatoyawo vakati, igwe mweya uyu wanyanya. Nevashandi vake, unozakada uri mushandi wapurezidendi ka, unofanira kutya kutaura zvimwe zvinhu. But mavhundutsirwo aiitwa vakanga vasisatye kumutaurira. To Excellency ndibonere yuranyaya. Ibva ipapo andei chapter 17. Tangire verse 1. Toda umhanya toipedzenga manje. Zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo kuzorwa. Saka chapter 16 chinopera chaitika ndechekungoti Sauro aivhundutswa nedhimoni riya. Saka kwakatozorongwa plani yekuti panodiwa munhu anoridza gitare, kana rarira mweya uya wombobuda. Saka kwakazotorwa Dhavhidhi aipota achiuya achimwengwere romboenda ombodzikama. Kana zvakwidza odedzwa futi. Saka chapter 16 inopera paitika zvinhu zvitatu. Chekutanga, Dhavhidhi ndiye ava mambo, but nyika yese haisi kuzviziva. Vari kungozviziva ihama dzake. Number 2, mweya waSatani, mweya wakatumwa naMwari uri wakaipa, wakanga wapinda muna Sauro, wanga wakumuvhiringa. Chechitatu chakaitika kuti pakatozotsvagwa solution kuti Dhavhidhi anogona kuridza gitari. Nyamba pane zvakanga zvisingazivikanwe nevakomana vari kuti kuna mambo panodiwa anoridza gitari. Zvakanga zviri zvekuti mweya pawakabuda muna Sauro wakaendepi. Saka the only way yamaigona kuziva kuti mweya wakaendepi kunzwa sound yegitari. Gitari rikaridzwa so magitara akawanda, pane rimwe rinoridzwa zvoti rikarira munozvinzwa kuti
apa ndo pakauya mweya mutsvena. Saka Mwari haana kuvataura kuti mweya zvawabuda muna Sauro waMwari waenda muna Dhavhidhi. Mwari akangoita kuti gitare rinakidze kuridza. Dhavhidhi akatanga kurirova baba zvokuti vanhu vakatorinzwa vakakonkluda vega kuti iri rinobudisa dhimoni iri. Hapana, hakuna mumwe akanga ambodzingwa dhimoni negitare raDhavhidhi. Zvakangotangira pana Sauro. Mubvunzo ndokuti vakanga vachiti Dhavhidhi akaridza rinobuda dhimoni, vakava zviziva sei? Because Dhavhidhi haana kuadvertisa kuti ndinoridza gandira zvekuti dhimoni rinobuda. Vanhu vakati manetserwo amuri kuitwa nedhimoni kana padiwa anoridza gandira zvakanaka, so skillfully. Dhimoni yenye hasoda prayer kana kutsanya, kuda kuridzwa kugandira. Saka uchanoona kuti mweya mutsvene wakanga ari muna Dhavhidhi akanga akutsanangura basa reushumiri hweshoko raMwari. Because mushumiri mudziyo ndiro gandira rairidzwa naDhavhidhi. Saka uchiona kuti Dhavhidhi achiridza gandira, ndiKristu ari kutaura ari mumushumiri. Dhimoni riri kunetsa Sauro ticharitsanangura manje manje. Rinotsanangura kutadza kunzwisa shoko raMwari, kutadza kusunungurwa pazvivi, kutadza kururamiswa. Saka this time harichabuda dhimoni neimwe nzira. Kristu anenge akuridza mushumiri, oburitsa message inoponesa vanhu. Ukona pane nhau yacho. Saka anogona kuwanda magitara ari kuridzwa, but panodiwa riri moko maDhavhidhi. Kureva kuti munhu paanotsvaga chechi yekupinda ari kutsvaga gitare rekuteerera. Mubvunzo ndewekuti uchaziva sei chairo chairo. Unoda riri moko maDhavhidhi rinorira zvekudzinga dhimoni riri maari. Ngatisiyei. Chapter 17. Vachingopedza kuisa dhimoni muna Sauro, Mwari haana kuti kuna Dhavhidhi, gadzira political party, uprinte ma-t-shirts. Tora mayouth amhanye mustreet achimba Dhavhidhi ndimambo. Mwari haana kutaura kudaro. Samuel akangoti, kana ndatokuzodza watoone mweya, zvatoita. Zvimwe zvese zvinoitika zvega. Saka Dhavhidhi akazodzwa, akagamuchira mweya waMwari zvine simba, tokudzokera kumakwai. Tokunoti nyingari ikoko. Satan anoshanda naMwari. Satan is a servant in the house of God. And kana paine mushanda asinganonoke kugraft, ndi Satan. Satan akumbire leave kana off, anoshanda through and through. Saka pari kunzi mweya waMwari wakauya ukapinda muna Sauro. Mweya wakaipa wakatumwa naMwari ukapinda muna Sauro. Pari kutotsanangurwa kuti murayiro wabhenge uri mumaoko maMwari. Panongonzi Dhavhidhi azodzwa, murayiro wapedza basa rawo. Mwari haachauda murayiro. Waakuchinzi Satani, tora hako. Saka pari kunzi mweya wakaipa wakatumwa naMwari wakapinda muna Sauro. Pari kutonzi Satani musi wakanzi naJesu, it is finished, paKalvari. Musi iwoyo pakaitwa hand over take over. Satani akati maita basa mudhara, ndovavhirika chijoga so chachiri chisuper sub so chidedzera kana mangoti murayira muchauda ndipei. Ndobva yaparidzwa kana Judhi zvichinzi musi wakafa Mozisi pakaita botse. Maikoro akakonana naLucifer pamusoro pemutumbi wani waMozisi. Nyamba panonzi Mozisi afa pari kunzi murayiro waguma. Satani chakauya chikatipei mutumbi iwoyo. Dakushatisa dakutanga Seventh Day Adventist Church. Omberera Jesu maoko. Iverenge imi Jude 1 verse 9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru, nguva yakarwa naDhiabhorosi, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi. Wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi wakati Ishe ngaakurayire. Chinosaka Mwari paakauraya Mozisi paDeuteronomy 34, ashayiwe munhu waakakoka kumariro aMozi. Inhau iyoyi. Hauna uzvinzwa. Musi wakaurayiwa Mozisi naMwari, Mwari akati hakuna anokuviga. Ndokuviga ndiri one.
ndiye munega mubhaibheri ane funeral yanga ine one family member. Mwari ndiye agarishi, Mwari ndiye agari family member, ndiye aita speech, ndiye aita body viewing, ndiye akachera gomba, ndiye akabika chikafu chepalavo, ndiye akadya futi chikafu chacho. Mwari akaita zvese. Akati handidi kuona munhu kumarura Moses, ndoita ndega. 34 dzaDeuteronomy. Manyai. Deuteronomy 34 verse 1. Zvino Mozisi akabva pamapani okwaMoabhi akakwira kugomo reNebho pamusoro pePisga pakatarisana neJeriko. Ishe akamuratidza nyika yose yeGiriadhi kusvikira kuDhani, neNafutari yose, nenyika yeEfuraimu naManase, nenyika yose yaJudha kusvikira pagungwa rokumavirazuva, nenyika yezasi nebani romupata weJeriko, guta remichindwe kusvikira paZoari. Zvino Ishe akati kwaari, ndiyo nyika yandakapikira Abhurahama naIsaka naJakobho, ndichiti ndichaipa vana vako, ndikakuonesa iyo nemeso ako, asi haungapindimo. Hausi kupinda munyika imomo. Ipapo Mozisi muranda waShe akafirapo panyika yaMoabhi, sezvakataurwa naShe, akamuviga pamupata panyika yaMoabhi, pakatarisana neBheti Peori, asi hapano munhu unoziva rinda rake kusvikira nhasi. Verenga statement yekupedzisira. Asi hapano munhu unoziva rinda rake kusvikira nhasi. Hakuna anoziva rinda raMozisi, kureva kuti Mwari akaviga Mozisi secretly. Nhau yacho yakanga isiri yekuti Mwari haadi kuti vanhu vaviga hama yavo. Yakanga iri nhau yetransaction. Vaimupfukunura. Vainda naye vaiti Mozisi tinaye kuno. Because Moses anenge ari the person of the law of Moses as an institution. Saka Satani pakanzi mweya waMwari wakabuda muna Sauro ndokunopinda muna Dhavhidhi. Mweya wakaipa wakatumwa naShe ukatambudza Sauro. Paitoreva kuti musi unoroverwa Jesu pamuchinjikwa kuchitanga New Testament, the reign of David. Murayiro ndo uri kuparidzwa naSauro wamumaoko emweya wakaipa. Anonzi mweya wakaipa ndi Satani, ndi Antichrist. Saka murayiro mukaunzwa uchiparidzwa muNew Testament, hauparidzwi naDhavhidhi, unoparidzwa naSatani. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Now, pachapter 17 toda kuti muverenge kubva pavhesi 1. Zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo kuzorwa, vakaungana pasoko raiva raJudha, vakavaka misasa yavo pakati pesoko neAzeka paEfasi Dhamimi. Sauro navarume vaIsraeri vakaunganawo. Uyu ane dhimoni uyu akaenda kuhondo mufunge pachapter 17. Varanda vake vakanga vamuti panodiwa anoridza gandira kuti dhimoni rimude. Hapana anga asingazvizive paState House kuti mambo vane dhimoni. Asi vaFiristia pavakauya vakabvuma kutungamirirwa naane dhimoni. Chimirai muone kuti mukatungamirirwa naane dhimoni chii chinoitika. Yes. Vakagadzira hondo kuzorwa navaFiristia. Sauro akagadzira hondo nevarume vaIsraeri kuti varwe nevaFiristia. VaFiristia vakanga vamire pagomo kuno rumwe rutivi. NavaIsraeri vakanga vamire pagomo kuno rumwe rutivi, vachitungamirirwa nedhimoni. Mupata wakanga uri pakati pavo. Kana Sauro achinzi dhimoni raimuvhundutsaka, kureva kuti angava ini chajari, haasi Sauro aikontrola dhimoni. Dhimoni ndo raikontrola Sauro. Ndi Satani akuparidza murayi. Yes. Mupata wakanga uri pakati pavo. Zvino kumisasa yavaFiristia kwakabuda mhare yainzi Goriati weGati. Hakuna kumbotsvagwa vanhu vakawanda vaida kurwa. Pakangonzi pakabuda 1 mutumba. Ambura makaka. Gwindi mkwindiri remurume. Bvunza ndikupwake. Fundimbwe. Fundimbwe.
yerume ndo rakabuda kuvafiristiya. Vanodescribe Goriati vanoti anga akareba 3 meters. Avanoti chokwadi here 3 meters baba, vanhu vaviri vakatakurana sezvandakaita izvi. Mumwe ari padenga pangu apa. Munhu akadaro haso kungoti makusei mangwanani ungonyarara, unongurohwa. Unotanga wamuti ndine urombo kana mukagumbuka, naandati nditi mamuka sei. Because unongochiitira kuti even kumumhoresa kwacho anononga asingade futi. Ende munhu akadaro haakuroveka, anongokubata okusimudza okuregera wowira pasi. Because maoko acho haasi kutamba nawo. Ona pane nhau yacho. Saka ndo rakabuda kuvafiristiya iroro. And there went out a champion out of the camp of the Philistines, named Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and a span. Saka kubiti ravafiristiya ranga riri 50 centimeters. Kana anga akareba 6 cubits, inotori 3 meters, and a span 3 meters 25 centimeters. Ndo marebero anga akaita. Iroro rikangoya rikati Dauda kuti haritoli gasi, hapana anorirambidza. Saka inzwai kuti rakaita sei. Kureba kwake kwakanga kuna makubhiti 5 uye sepanosvika minwe. Wakanga ane nguwani yendarira pamusoro wake, uye wakanga akafuka nguo dzokurwa dzamabape endarira. Nguo dzokurwa dzamabape endarira dzakasvika mashekeri ane zviuru 5 zvendarira pakureba kwadzo. Hembe dzaanga akapfeka dzebrasi dzairema 5,000 shekels. Vanotaura 5,000 shekels vanoti it's around 300 to 380 kgs. Jaketi nezvaakapfeka mutsoka nechi makubita acho 5,000 shekels of brass. Iweight iri kutaurwa 300 kgs vari masi kutamba nadzo. 50 chaiyo haufambi ukasvika kure nayo. Iye aifamba ne300 kgs achitowayawa dedzera daunoorwa. Zvoti ukarovera parika unonosonwa mastitch, unotodedzerwa ambulance iye achingofamba musina kurwa, kungomurovera so akangodai ngo tasa kwautodedzerwa ambulance. Saka ukamunzwa madescribirwa ari kuitwa ka pane choda kuparidzwa chakaoma ipapa. Right, chii chakaitika? Wakanga ane zvidzitiro zvamakumbo zvendarira nemharu yendarira pakati pamafudzi ake. Nemharu, inonzi mharu. Nemharu yendarira pakati pamafudzi ake. Rwiriko rwepfumo rake rwiriko rwakanga rwakafanana nedanda romuruki. Nechese yepfumo rake yakasvika mashekeri ana 500 amatare pakurema kwayo, uye mubati wenhoo yake waifamba pamberi pake. Akamira his spear's head weighed 600 shekels of iron. Chimusoro checha chepfumo chinobaya 30 kgs. Chinobaya chacho kwete danda racho, chinobaya chacho 30 kgs. Zvoti akachikanda so chikauya unobvarura unoita minzimiti. Yes. Akamira akadanidzira kuhondo dzavaIsraeri akati kwavari, mabudireiko muchigadzira hondo yenyu? Ini handizi muFiristia. Ini ndiri muFiristia. Nemi varanda vaSauro here? Imi muri varanda vedhimoni. Imi muzvitsaurire murume. Tsvagai 1 murume aburukire uno kwandiri. Aburukire uno kwandiri. Kana akagona kurwa neni. Kana akagona kurwa neni. Akandiuraya. Akandiuraya. Isu tichava varanda venyu. Asi kana ini ndikamukunda. Ndikamuuraya. Imi muchava varanda vedu. Yes. Muchatibatira. VaIsraeri vakatsvaga here munhu kunorovana nemuchindawo. muFiristia akati,
nhasi ndinoshoora hondo dzavaisraeri, nhasi ndinoshora hondo dzavaisraeri, ndipei munhu tirwe. ndipei munhu tirwe. Zvino Sauro navaisraeri vose vakati vachinzwa mashoko ava omuFiristia, vakavhunduka vakatya kwazvo. Right. Chii chinokonzeresa kuvhunduka muna Sauro? Alright, imbosiyai, endei paRomans chapter 8 verse 16. Mweya amene unopupurirana nomweya wedu kuti tiri vana vaMwari, Endei pa 14. nokuti vose vanotungamirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. 15. Nokuti hamuna kupiwa mweya wauranda kuti mutyezve, Hamuna kupiwa mweya weuranda. You have not been given the spirit of bondage again to fear. Yes. asi makapiwa mweya wokuitwa vana, watinodana nawo tichiti Abba, Baba. Chinovhundutsa haasi Goriati. Chinovhundutsa mweya uri muna Sauro. Mazvinzwawo. Achinyora anoti hatina kupuwa mweya weuranda kuti titye. Kureva kuti Goriati haasiri aivhundutsa Sauro. Sauro aizongodawo chinotriga kuvhunduka kwagara kuri mari. Bvunzai vanogara naye. Sauro muvhunduki. But musamushore zvakanyanya. Murume wachona wanga akakurawo. Tsvagai munhu tirwe. Nhasi ndicharidza munhu. Nhasi ndichadhinda munhu. Vanhu voti saka ana Sauro vaizonowanda voti hapana anomborovana naye. Anorwara. Anofunga kuti handiyana ngarova nemunhu akadare. Ndipe zvangu magaba ebhifu tidye. Toona kuti mangwana zvinofamba sei. Zvakaitika for 40 days. Achingobuda achiti ndinoshora hondo dzaIsraeri. Ndipei munhu tirwe. Anenge andiuraya toita varanda venyu, ndikamuuraya moita varanda vedu. Sauro achita sei? Saka ndakaita nguva yakareba ndichida kuziva kuti sei Mwari akatora mapeji emubhaibheri space kudescribe makubiti aGoriath. Ndokunoona kuti Goliath represents sin, chivi. Kukura kwakaita chivi ndo matauriro atinoita every day. We describe sin the same way Goliath was described. Munhu akatanga kutaura kuti ane addiction yefodya, ari kutadza kuregera fodya, anotaura makubiti echivi ichocho kusvikira vanhu vakuti murege apute. Aiwa kana zvichidaika, aiwa haisi mhosva yake. Ndo umbwende hwaiitwa navanhu kana Goriath aita sei? Abuda. Saka nguva yese yaunoita chivi, ziva kuti Goriath wako anenge aita sei? Anenge abuda. Adambotaura chokwadi mangwana da kutaura chokwadi the whole day. Nozofonerwa nemunhu wechikuru ticheuko. Baba makati munondipa mari Friday ko chii chiri kuitika? Baba zvakazoitika ndezvekuti mai vakarwara ndakavatumira mari neiko keshi. Wakutonyepa abuda Goriath wako. Unonyatsoona kuti madira ari kuita munhu mari yake ndakutonowanda Goriath. Because kuti ndimutaurira chokwadi kuti mara hapana akamborwara. Even pandakati mari ndoiwana Friday ndaita kunyepera futi. Hapana kwandaimbowana mari. Handina kana mari kana tarisiro yekuwana mari hapana. Asi uku ndakadya. Wongomirira kuti kana ndazongodhumanawo nayo. Vanhu kuti vataure vachidaro vanodya kutukwa, kurohwa, kubatirirwa hembe. Saka anoti yangu yekubuda kwaGoriath waakunyepa. Pane macircumstances anonzi nemunhu ndinombotrayawo kuita zvakanaka, asi pane ndiri munhuwo zvinozongondikunda. Ndo pane pabuda weGati ipapo. Makubiti iwayo anenge akukurira. But usakanganwa kuti chiri kusaka uhwande chii? Haasi Goriath. Mweya wetsvina uri mauri iwewe. Nekuti hausati wagamuchira mweya mutsvene, kana usati wagamuchira mweya mutsvene une wetsvina. Pese paunonge uchiti ndiri kutsvaka kugamuchira mweya mutsvene ndo zvaunongoitotaura.
kuti ndichine uri kuvhundutsa. Saka uchiona madzibaba akati ndaona vamwe mai vari kukushaitai ropa, unobva waumburuka, ndipewo kundiso madzimai, abuda Goriati wako. Izvo mukadzi arikutaura zvaanosveta ropa ari kukunyepera, atongokurova mari chako. Dai waisvetwa ropa masveterwa ari kutaurwa, dai wakafa kudhara. Aunofa dai uchisvetwa mausiku ega ega, dai uchiri penyu usingaraserewe. Ipotunara pasaidi pako, hazvina kukwana here? Ndovhangeri yedu ka. Saka tichaenda pachapter 17 toenda pavhesi 17 tojamba vhesi 10 kusvikira pavhesi 16. Zvakaitika ipapo zvimwe chete, aibuda mazuva ese, vaJudha vaIsraeri vaingoti kana abuda voenda kunohwanda, kana abuda voenda kunohwanda. Sapanana vhesi 12 ndo panozotanga nhau yekunzi kwakuine mumwe Bethlehem weEfrata anonzi Jese. The man went among men for an old man in the days of Saul. Kureva kuti akanga akwegura Jese mazuva acho iwayo. Ndo paanonzi akatuma muranda kuenda kunotora Dhavhidhi kusango, uya kuno ndikutume kuhondo. Ndo paanonzi enda unoona kuti vakoma vako vakadii. Ndobva apiwa zvingwa 10, ndobva apiwa zvingwa zviyo zvakakangwa, ndokupiwa zvakare nemukaka wakaora. Rechirungu rinoti akapiwa cheese. Kureva kuti Dhavhidhi pane vakanga vachinzi ngavaende kuhondo, akanga asina kutokwalify, nekuti akanga achiri mwana mudiki. But uwana udiki hwake hauna nebasa rese. Samueri haana mbobvunza zera, akangonzi naMwari ndiye murume unofana kudira mafuta, akatodira. Saka Mwari achitarisa Dhavhidhi akaona mambo, but Israeri inotarisa muviri yakaona Dhavhidhi asingatokwalify kuenda kuhondo. Ndosaka pavakaenda kunorwa nevaFiristia havatorina kumudeedza. But tinoona kuti zvakaitwa nekugona kwaMwari, because Dhavhidhi achizonzi nababa vake uya ndikutume unoona kuti vakoma vako vakadii. Ndo matumirwo akaitwa Josefa mazuva akazotengeswa Ijipita. Kureva kuti Jesu achiuya panyika pano akanga atoona Mwari, because Jesu ari kunzi anga akwegura. NdiMwari vari kuparidzwa muna Jese, vanonzi naDhanieri ndakaona akakwegura pamazuva ake. Haleluya. Uya kuno mwanakomana wangu Jesu Kristu ndikutume unoona kuti hama dzako dzakadii. Tarisaone kuti vanga vari kuhondo vanga vakawanda zvakadii. Sauro nehondo yese, vakoma vaDhavhidhi vanga vari kuhondo vanongori 3, Eliabhi naAbhinadhabhi naShama. But Jesu achideedza Dhavhidhi haana kuti enda unoona kuti Sauro ari sei, enda unoona kuti vari kuhondo vakadii. Akati enda unoona kuti vakoma vako vakadii. Nekuti mwanakomana achitumwa naMwari kuuya panyika pano haana kuuya kuzoponesa nyika yese, akauya kuzotuma kuponesa hama dzake chete. Ombera Jesu maoko. Saka mukaona Dhavhidhi auya kuhondo, haikona kufunga kuti avinga munhu wese. Ane hama dzake kudhara dzaari kutsvaga kuponesa. Chiverengai vhesi 17 tinzwe kuti Dhivha achisvika kuhondo chii chakaitika. Zvino Jese akati kuna Dhavhidhi mwanakomana wake, chindopa vakuru vako efa imwe yezviyo izvi zvakakangwa nezvingwa zvine 10, ukurumidze kuzviisa kumisasa kuvakuru vako. Asi mapundu awa omukaka wakafa ane 10 uise kumukuru wechuru chavo, ugotarira kuti vakuru vako vakadiniko, ndokutora kwavari chokuonerapo. Zvino Sauro naivo varume vose vaIsraeri vakanga vari pamupata weEra vachirwa navaFiristia. Dhavhidhi akamuka mangwanani, akasiya makwai ake kumufudzi, akatora nhumbi, akaenda kwaakanga arayirwa naJese. Yes. Akasvika pakanga pakarundwa ngoro. Varwi vobuda vachiridza mhere kundorwa. VaIsraeri navaFiristia vakazvigadzira kurwa, hondo dzakatarisana. Dhavhidhi akasiya nhumbi dzake pamaoko omutariri wenhumbi. Saka Dhavhidhi akasvika Goriati achingovava as usual. Nekuti Jesu akasvika vanhu vachiri muchivi, hapana angati aponeswa. But akasvika Sauro vakapfeka nhumbi vachiita kunge vari kurwa. Vanga vane 40 days vachitiza. Asi Dhavhidhi paakasvika, akasvika vachimacha so left right left right. Kunge vane zvisviru zvavari kuita sei.
Iverenge verse 21 iyi. vaisraeri navafiristia vakazvigadzira kurwa, hondo dzakatarisana. Muri kuona masvikira akaita? Imi muri kuzviziva kuti hapana akabhotiraya kuti kuna Goriati putseke. Putseke chaiyo vanhu vaiti. Izvo zvokutoti Goriati ka tikutongodaro nekuti hapo. VaIsraeri vaitoti vaGoriati. AGoriati vari kuvava. Saka Dhavhidhi achisvika manje havana kumutaurira chokwadi kuti hachavari chakachaya. Murume uyo anotyisa, tiri kungotiza. Kubva patakauya kuhondoka, tiri kungowanda. Hapana kana museve wati wakandwa kusvika nhasi. Dambudziko redu chairo pari kunzi nemurume iyeye patsvagwe munhu 1. Isu pese pakati peda hapana murume. Amene iwewe kana uri murume. Hapana kutaurwa chokwadi kuna Dhavhidhi. Vakada kuita kunge vanochitaura bhata vanonyatsochiburitsa. Because manyorerwo akaitwa pavhesi 21 inonzi, for Israel and the Philistines had put the battle in array, army against army. Hapana army iri kubhorwa. Chokwadi chiripo, Gora akabuda, vanhu vanotiza. Saka vakasvikirwa, vamwe vakasaluta so, vamwe vachitoti left right, vamwe vakabata pfuti dzavo so, vachideedzera tinouraya munhu panapa. Kuda kukavhira gebhi rekuti tiri kudya. Ndo zvakaita Jesu achisvika panyika ino. Akasvika system yemurayiro yakaorganizwa. VaFarisi vakapfeka zvembe dzavo, vaprista vakapfeka maefodhi avo, vachiita kunge vane kurwa kwavari kuita nechivi. Izvo hapana chavati vaita kubva vari murenje mazuva aMozisi kusvikira Jesu achiuya. Hakuna atagona kukunda chivi. Asi vaiti tiri kubata sabata, tiri kutedzera murayiro. Jesu wachikora sabata kuita unge vari kurwa. Izvo hapana ari kurwa. Zviri kunzwika? Hapana chi? But ndakamboitaura ndikati Mwari wane yake tsoro yaaitamba. Mwari anogara achiita zvinhu aine tsoro dzake dziri mukati mezvaari kuita. Tsoro yaMwari aitamba naGoriati yakanga iri yekuti vakoma vaDhavhidhi pavakaona Dhavhidhi azodzwa naSamueri, raive basa ravo kuudza Sauro kuti hausisiriwe mambo, takaratidzwa mambo tomuziva. But vakaramba vachishandira mambo ane dhimoni, vakasiya wavo wemumba akaenda kumakwai. Saka pari kunzi naGoriati nditsvagirei murume ari kutoparidzira vaIsraeri kuti pane mumwe wamusina pakati penyu, ndiye anondikwanisa. Uyu wamuinayo. Ko handiti Goriati kunonamatwa Dhagoni rekuFiristia ndevasatanika. Saka netiweki yaibata kane dhimoni riri kushungurudza Sauro. Kureva kuti kuuya kwa Goriati zvanga atokokwa nemweya wetsvina waive muna Sauro kuti hakusisina Mwari unovadharavaza uya. Right. Verse 22. Dhavhidhi akasiya nhumbi dzake pamaoko omutariri wenhumbi, akamhanyira kuhondo, akasvika akakwazisa vakuru vake. Ndopa aipinda kamutemberi nemusinagoge Jesu achiparidza, anga auya kuzorwa kabata akati nombokwazisa hama dzangu ndisati ndaenda kuhondoka. Ndimi akanditakira kuya kuhondo. Gora ari kuita sei? VaFarisi navanyori vagere pachigaro chaMozisi. Saizvozvo teedzerai zvavanokudzidzisai, asi musaite mabasa avo nokuti vanongotaura asi havaiti. Kukwazisa hama dzake ka ndosaka akaberekwa kumurayiro. Haangotanga nekurwa naGoriati ka, anotanga ambomhoresana nehama dzake. Yes. Zvino wakati achataura navo, iya mhare ikabuda kuhondo yavaFiristia. Gori ndobva rabuda. Saka uri kuona pane nhau yacho, akati achataura navo, mhare yakabva yabuda. Goriati timetable yake yekubuda zvakasangana. Dhavhidhi achimhoresana navana Eliabhu, Goriati achibuda. Yes. Iye muFiristia weGati wainzi Goriati akataura mashoko aaisitaura, Dhavhidhi akaanzwa. Dhavhidhi ndokubva aanzwa. Zvino varume uri kuona manje vamwe vajaira mashoko aya, hapasisina chinyowani, ndokubhurai havachaivhutuka. But David aianzwa for the first time. Yes. Zvino varume vose vaIsraeri vakati vachiona murume uyu, vakamutiza vakatya kwazvo.
Purogiramu yavekutiza haina kuchinja nekuti Dhavhidha auya. Varume vaIsraeri vakati, maona here murume uyo wakwira, zvirokwazvo wakwira kuzoshoora Israeri. Zvikanzi tanzwa nekutukwa nemurume. Hapana zvatingamuiti. Saka uchanoona kuti zvakaitika futi Jesu auya panyika ino. Uchaona kuti Jesu paakangotanga kuparidza, kwakatanga kutaurwa nhau yechivi zvakanyanya kupfuura mataurirwo achaiitwa asati auya. Toda kuenda kumba kwaZakeyo, Zakeyo mutadzi. Ari kuzorwa mafuta naMaria, Maria mutadzi. Apa paLuke 15, vatadzi nevateresi vauya kuzonzwa shoko, zvikanzi ari kudyei nevatadzi. Sei nhau yevatadzi yaakunetsa? Nekuti panongonzi Jesu auya, Goriati anobva abuda. Saka muchiona kuti Jesu paakatanga kuparidza, akatanga kukondana nevanhu zvakanyanyisa nenhau yezvitadzo kupfuura dzimwe nyaya dzese. Saka kubuda kwaGoriati ndo kubatwa kwamukadzi akabatwa achifeva. Kubuda kwaGoriati auya kuzopopota. Because tati Goriati anoparidza zvitadzo, chitadzo, sin. Saka Jesu muchaona kuti akadhila nevatadzi vakawanda, vamwe achivati zvitadzo zvako zvakagererwa, enda nerugare, usanotadza zvakare. Yanga iri nhau yekubuda kwaGoriati. Kuti zvibude pachena kuti mungangouya vanhu vakakunyeperai, takauraya Goriati kudhara, achiri mupenyu, uya abudawo. Kuti kana Jesu akuzoenda paKalvari kunofira vanhu, vanhu varege kubvunza kuti kwaafireiko. Ari kudhila kana Goriati, handiti akakusvikirai here muchingotadza kumuuraya. Goriati ndio wamuri kuwandakawo. Zvanzwika zvakanaka? Yes. Zvanzwika zvakanaka? Yes. Haisiri evhangeri yangu ka. Ndiri kugadzira road yekuti ndigozokuratidzai. Hazvina kukwana here? Inobuda manje manje. Hallelujah. Amen. Wakaitirwa nyasha dzisingabviri. Nyasha dzawakaitirwa hadziti. All right. Saka chii chakazoitika? Munhu unomuuraya, mambo uchamufumisa nepfuma zhinji. Vakomana vaIsraeri vari kutaurirana, Dhavhidha achinzwa. Zvikanzi muri kuona murume uyu ndo mabudiro anoita everyday achitishora. But mambo vakatoti munhu anouraya Goriati mambo vachamupa pfuma zhinji. Yes. Nokumupawo mwanasikana wake. Mambo vachamupa futi mwanasikana wavo. Nokusunungura imba yababa vake muna Israeri. Anenge angouraya Goriati, imba yababa vake haichabhadhara mutengo. Nyamba ndo promisi iri kupiwa Kristu navanhu, kuti ndo zvakarehwa naMwari. Anogona kukunda chivi, number 1, achapuwa vanhu vakawanda vaite rudzi rwake. Ndo pfuma yaari kupiwa. Number 2, achapuwa mwanasikana wamambo ave mukadzi wake. Achapuwa chechi kuti agoita mutungamiriri wayo. Number 3, anokunda chivi, imba yababa vake yasunungurwa maIsraeri. Hakusisina ari pasi pemurayiro. Hakusisina anobvisa chegumi. Hakusisina anobata sabata. Hakusisina anoenda kupaseka. Hakusisina anouya nezvipo zvezvirimwa zvekutanga. Hakusisina anoenda kumutambo wematumba. Chii chiri kuitika? Weimba yacho akauraya Goriati. But mambo havana kunge vakumbirwa kunzi ndokumbirawo mukadzi kana ndauraya Goriati. Yakanga ichitori promisi yavakapa, nekuti vakanga vakundikana kuti vomuita sei gori. Saka anoti pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu. Ndo mukadzi wachoka waari kupiwa. Ndo kuri kuenda nhau yedu. Hazvina kukwana here. Right. Saka chii chakazoitika? Zvino Dhavhidha akataura navarume vakanga vamire naye akati, munhu unouraya muFiristia uyu akabvisa kushoorwa kwavaIsraeri uchapiweiko? Nokuti muFiristia uyu usino kudzingiswa ndianiko? Unoshoora hondo dzaMwari mupenyu. Vanhu vakamupindura saizvozvo vakati, munhu unomuuraya uchapiwa chokuti nechokuti. Right. Toda kuti muverenge pavhesi 45 tinzwe kuti Dhavhidha akauraya here Goriati zvechokwadi. Ipapo Dhavhidha akati kumuFiristia, iwe unouya kwandiri nomunondo nepfumo nemharu, asi ini ndinouya kwauri nezita raShe wehondo.
Mwari wehondo dzaIsraeri, vaunoshoora. Nhasi Ishe uchakuisa muruoko rwangu, ndichakuuraya, ndichakugura musoro wako, ndichapa shiri dzokudenga nezvikara zvenyika zvitunha zvehondo dzavaFiristia nhasi, kuti nyika yose izive kuti Mwari uripo pakati paIsraeri. Zvino kuti ungano yose iyo yose izive kuti Ishe haaponesi nomunondo kana nepfumo, nokuti kurwa ndokwashe, iye uchakuisa mumaoko edu. Zvino muFiristia wakati achisimuka achiuya kuzosangana naDhavhidhi, Dhavhidhi akakurumidza akamhanyira kuhondo kuzosangana nomuFiristia. Dhavhidhi akapinza ruoko rwake muhombodo, akabvisamo ibwe, akariposhera, akarova muFiristia pahuma yake, ibwe rikanyura muhuma yake, iye akawira pasi nechiso. Naizvozvo Dhavhidhi akakunda muFiristia nechifuramabwe nebwe, akakunda muFiristia akamuuraya, asi kwakanga kusino munondo muruoko rwaDhavhidhi. Zvino Dhavhidhi akamhanya akamira pamusoro pomuFiristia, akatora munondo wake, akauvhomora paura hwawo, akamuuraya, akamugura pamusoro wake nawo. Zvino vaFiristia vakati vachiona kuti mhare yavo yafa, vakatiza. Mazvita. Saka Dhavhidhi anga asina banga, aive nechipfuramabwe. Saka akakanda dombo ndokunopinda pahuma yake, ndobva awira pasi nekumberi, ndobva amhanya ndokunotsika pamusoro paGoriati, ndokutora munondo waGoriati, ndokucheka musoro waGoriati, ndobva aubata, ndopinda nawo muguta. VaIsraeri vese vana Sauro vakatozopinda basa kutandanisa vaFiristia, iye anga atopedza graft. Saka tinoona kuti zvichokwadi, Dhavhidhi akaita sei? Akauraya Goriati. Ende Goriati watiri kutsanangurawo, tichataura kuti anoparidza sin. Handeipa. Saka chakazoitika chii? Dhavhidhi akapiwa here mwanasikana wamambo waaifanira kupiwa kuti ave mukadzi wake? Handeipa chapter 18 verse 17 kusvika pa29. Zvino Sauro akati kuna Dhavhidhi, tarira mukunda wangu mukuru Merabhi, ndichakupa iye ave mukadzi wako. Saka Sauro akaziva kuti ane chikwereti chekupa Dhavhidhi mwanasikana wake, nekuti akanga ati anouraya Goriati ndichamupa mwanasikana wangu. Saka akatoudza Dhavhidhi kuti mfana wakauraya Goriati, ndichakupa Merabhi mwanasikana wangu ave mukadzi wako. Akamupa here? Asi iwe uwe mhare yangu urwe hondo dzashe. Iwe ita musoja wangu poto uchindirwira. NdiKristu akuda kurikurutwa nemurayiro manje. Uri kuvhiringidzwa naSatani. Ngaite batanidzwe matestamenti, murayiro nenyasha pamwe chete. Iya yakapropozwa naPeter, ngativakei matumba enyu mungonamata pamwe chete. Yes. Nokuti Sauro wakati, ruoko rwangu ngarurege kumuuraya, asi maoko avaFiristia ngavamuuraye. Sauro akanga akavenga Dhavhidhi nenhau yevakadzi vakaimba vachiti Sauro auraya vane zviuru, Dhavhidhi auraya vane makumi ezviuru. Saka aida kuti Dhavhidhi afe, zvikanzi chindirwira. Pfungwa yake yaive kuti paanoramba achinorwa anofa bedzi kuhondo ikoko. Yes. Dhavhidhi akati kuna Sauro, ini ndini aniko, noupenyu hwangu chinyiko, kana imba yababa vangu pakati paIsraeri, kuti ndive mukwambo wamambo? Ndini aniko kuti ndive mukuwasha wamambo? Asi nguva iyo Merabhi mukunda waSauro yaaifanira kupiwa Dhavhidhi, iye akapiwa Adhieri muMehorati ave mukunda wake. Ave mukadzi wake, gadzirisai. Ave mukadzi wake. Saka Merabhi aifanira kupiwa Dhavhidhi nekuda kwokuuraya kwake Goriati. Haana kuzopiwa Dhavhidhi, akapiwa Adhieri the Meholatite. Muriona pane transaction yacho? Zvinogotadza neiko kuitika Sauro ane dhimoni? Chii chakazoitika? Zvino Mikari mukunda waSauro. Pane mumwe futi mukunda waSauro anonzi Mikari, wakanga achida Dhavhidhi. Waida Dhavhidhi. Muri kuona pane wacho? This time haisisiri nhau yekufa kwaGoriati, haisisiri nhau yeprize yekuuraya Goriati. Yaya Mikari ari kutoda Dhavhidhi. Kutanga rini mukadzi achinzi musikana anoda mukomana, anofanira kuda mumwe ndiani? Dhavhidhi ndiye anofanira kuda Merabhi kana Mikari. Asi Mikari akati zvekumirira kupuwa shoko zvinononoka, ndomuda muchinda.
iye ambonzi kuna Samero kuya anga akanaka. Saka Mikari aida David chakazoitika chii? Vakaudza Sauro, akafara nazvo. Sauro akati bo. Ipapo Sauro akati, ndichamupa iye ave musungo kwaari. Ndinoda kumupa Mikari ave musungo wake. Uye kuti vaFiristia varwe naye. Toda kuti arovane nevaFiristia afe. Naizvo Sauro akati kuna Dhavhidhi, nhasi uchava mukwambo wangu rwechipiri. Ipapo Sauro akarayira varanda vake akati, tauriranai naDhavhidhi pakavanda muti, tarira mambo unokufarira, navaranda vake vose vanokuda. Naizvozvo zvino chiva mukwambo wamambo. Saka Sauro akaona kuti hazviite kuti baba vemusikana vanyengetedze mukomana kuti arore mwana wavo, zvinonyadzisa. Saka anonzi akataura nevaranda vake akati, apfana ndimunotamba tsoro naye, munyengetedze kuti simbiri bo. Ende baba vake havana problem newe kuti uve mukuwasha wavo. Tora Mikari uyu. Dhavhidhi haasi kuda Mikari. Mikari ndiye ari kuda. Baba ndobva vazviziva vakati right, anofa. Pandinoda kuti arore Mikari obva aita musungo waDhavhidhi. Yes. Varanda vaSauro vakataura mashoko iwayo munzeve dzaDhavhidhi. Dhavhidhi akati, imi munoti zvitete here kuva mukwambo wamambo, zvandiri murombo hangu usingakudzwi. Varanda vaSauro vakamuudza vakati, Dhavhidhi wataura mashoko okuti. Sauro akati, muti kuna Dhavhidhi, mambo haatsvaki kuroorerwa, asi zvikanda zvapamberi zvine 100 zvavaFiristia, kuti mambo atsive vavengi vake. Asi Sauro wakafunga kuurayisa Dhavhidhi navaFiristia. Zvikanzi dzokera pa25. Taurai Dhavhidhi muti, the king desireth not any dowry, any lobola, but 100 foreskins of the Philistines, to be avenged of the king's enemies. But Saul thought to make David fall by the hand of the Philistines. Tereva dikani. Tunoenda manje manje. Ende munoudza Dhavhidhi kuti zvaati murombo haana mari yekubhadhara roora. Muudzei kuti zvanzi naSauro, handisi kuda mari yekuroorerwa. Ndine vavengi vangu vaFiristia vakandigumburisa. Enda unouraya 100 wovaita pinda musmart. Kana wavapinza musmart, wotora zvikanda zvenyama yavo zvawacheka, wouya nazvo kuno, ndo pfuma yako yekuroora nayo. Makambona mambo akadai here? Muri kunoti dhimoni chairoka? Zvikanzi nemashoko iwayo aiti anonofira ikoko, vaFiristia vanomubata vakamuuraya. Chii chakaitika? Zvino varanda vake vakati vachiudza Dhavhidhi mashoko iwayo, Dhavhidhi akafara kuva mukwambo wamambo. Dhavhidhi akati, yes, ndoita mukwambo wamambo. VaFiristia ndovadheerera, takauraya gori, hapana adibobotya. Ndoenda. Akaita sei Dhavhidhi? Zvino mazuva asati apera, Dhavhidhi akasumuka akaenda iye navanhu vake, akauraya varume vana 200 avaFiristia. Dhavhidhi akauya nezvikanda zvavo zvapamberi, akazvipa zviri zvose kuna mambo kuti ave mukwambo wamambo. Ipapo Sauro akamupa Mikari mukunda wake ave mukadzi wake. Mazvita ngatisimukei. Saka Dhavhidhi akanganza auraye vangani? Akazouraya vangani? Kuda kupuruvha kuti hapana muFiristia wandotya. Pana achiri kurangarira here musoro weshoko? Unonzi chii? Baba mumanyi uyai. Maiteera here vhangeri? Maane idea here kuti chiri kunzi hazvina kukwana here? Chii? Ndinotenda kuti David paakatumwa kunotora zvikanda zvevaFiristia, paakauya nazvo akatenga apuruvha kuna mambo kuti zvanga zvakakwana kuti ave mukuwasha wavo. Alright, dzokera hei. Pane mumwe here uye baba wadhula? Hazvina kukwana here? Mava naidea nayo here? Ya, ndaona kuti David akazoita times 2 zvinhu zvanga nzi auye nazvo.
akazouya ne-times 2 pane zvangwa arayirwa. Saka muri kunyara kutaura kuti zvikanda zvepamberi. Ukaona waroorera benzi rakadai kana nemwana wacho regera, ndidzingisire, uraya vaFiristia. Dai akaticheka misoro yavo uye nayo zviri nani. Zvinhu zvacho zvaida kuona nazvo kuti vaFiristia vafa hazvina musoro. But musakanganwe kuti akanyora Bhaibheri ndiMwari, ane zvaaida kutsanangura. Chinzwai manje kune vhangeri yekuti hazvina kukwana here. Dhavhidhi achisvika kuhondo akabvunza kuti anouraya Goriati anopiwei. Zvikanzi achapuwa pfuma huru namambo, achapuwa mukunda wamambo ave mukadzi wake, imba yababa vake ichasunungurwa pamirero yekutorwa kwemitero. Kureva kuti musi wakafa Goriati, Dhavhidhi wakanga atokwalifaya kupiwa mukunda wamambo kuti ave mukadzi wake. Hauna kuzvinzwa? Ko iye kunzi ndidzingisirei vaFiristia yakanga iri yei? Hazvina kukwana here ivhangeri yekubvunza kuti Jesu zvaakafa pamuchinjikwa hazvina kukwana here kuti agotanga chechi apiwe mukadzi wake? Nekuti pari kunzi endai munocheka zvikanda zvevaFiristia, musakanganwe kuti Dhavhidhi achitaura pamusoro paGoriati akati ndeupiko muFiristia asina kudzingiswa. Kureva kuti kudzingiswa kwevaFiristia kudzingiswa kwevahedheni. Kureva kuti vahedheni vaFiristia kana vachinzi vanoponeswa naDhavhidhi havana chikonzero chekuchekwa chikanda chepamberi, nekuti akakunda paakauraya Goriati. Musi wamakaona Goriati afa, kuinga Goriati akanga ati wani, mukandiuraya vaFiristia vanoita varanda venyu. Chikonzero chekuramba muchiuraya vaFiristia chii kana iye Goriati atofa kare? Hativerengerwei Mabasa 15. Ngativerengerwei Mabasa 15. Tangirai pavhesi 1. Zvino vamwe vakaburukira Judhiya. Kune vakaburukira Judhiya vakadzidzisa hama vachiti, kana musingadzingiswi netsika yaMozisi, kana mukasadzingiswa netsika yaMozisi hamungaponeswi. hamuponeswi. Kudzingiswa kudi kuchekwa chikanda chenyama yepamberi. Ndo yakanga iri dhimandi yaSauro. Remember, Sauro haasi kutaura ega. Idhimoni ndiSatana akutaura ari muna Sauro. Ndiye ari kuti kuvahedheni zvekuti zviya munoponeswa zviya ndezvekunyepa. Aroore Dhavhidhi wenyu kana pasina zvikanda zvevaFiristia. Kureva kuti pari kuparidzwa salvation yakabatanidzwa nemurayiro waMozisi. Hauponeswe ukasabvisa chegumi, hauponeswe ukasabata sabata, hauponeswe ukasachecheudzwa, hauponeswe kana ukasaenda kumutambo wematumba. NdiSauro ari kuti hauroore kana usina kuuya nezvikanda zvevaFiristia. Hazvina kukwana here? Amana, bvudzari pasaidi pako kuti zvandakauraya Goriati hazvina kukwana here? Maakuda zvikanda futi zvevaFiristia. Kuinga makati ndikauraya Goriati 1 ndinobva ndawana mukadzi. Isu tiri kuti Jesu paakaroverwa paKalvari akabva atoti zvapera. VaJudha nevahedheni vanoponeswa vese vakatenda kwaari. Hakusisina muJudha, hakusina muGiriki, hakusina akasungwa, hakusisina akasunungurwa, hakusisina munhurume, hakusisina munhukadzi. Tava vamwe muna Kristu Jesu. Zvinobva pachii izvozvo? PaKalvari. PaKalvari ndo pakakunda Jesu, akakunda chivi, akanzwa rufu nekuda kwavose, ave mutungamiri wokuponeswa kwavo. Saka anovaita vatsvene, naivo vanobva vaitwa vatsvene.
vese vakabva kune mumwe. Nemhaka iyi haana nyadzi kuvaedza hama. Haleluya. Ko yezvikanda yabva nekupi? Hazvina kukwana here? Pandakauraya Goriati hazvina kukwana here? Saka vakauya vachiti kana vasina kudzingiswa nemurayiro waMozisi havangaponeswe. Handei nayo vhesi 2. Asi Pauro naBhanabhasi vakapesana kwazvo navo. Hapana kuitikwa nharo shoma. Pavhesi 2 panonzi, when therefore Paul and Barnabas had no small dissension and disputation with them. Vakaita sei? Nokuita nharo navo, vakazotenderana kuti Pauro naBhanabhasi navamwe vavo vakwire Jerusarema kuvapostora navakuru pamusoro peshoko iri. Zvikanzi, kune vanhu vabva Jerusarema vachibva Judhea vauya kunyika dzavahedheni kuri kuparidzwa naPauro naBhanabhasi. Ndokusvika vakaona vahedheni vachitoti tatova vana vaMwari. Zvikanzi tionewo zvikanda zvedu zviyazvi. Zvikanzi hapana zvikanda zviripo, takatongotendeuka tikabhabhatidzwa. Zvikanzi muri kunyeperwa. Kristu arore kana asina kuona Sauro zvikanda zvepamberi zvavaFiristia. Ndo panonzi Bhanabhasi naPauro havana kuita nharo shoma navo, vakakakavadzana kusvikira zvawirirana dzino. Pauro naBhanabhasi, chiendai Jerusarema munosangana nana Pita mugoita dare nhau iyi igadziriswe, kuti pakuroora kwaKristu, pakuroora kwaDhavhidhi, haaroore here neGoliathi, Valley of Elah transaction. Panoda futi the foreskins of the Philistines. Ndizvo here? Saka vakaita sei Pauro naBhanabhasi? Naizvozvo vakaperekedzwa nekereke, vakagura neFenike neSamaria, vakataura zvokutendeuka kwavahedheni, vakafadza zvikuru hama dzose. Zvino vakati vasvika Jerusarema, ndobva vasvika Jerusarema Pauro naBhanabhasi vakagamuchirwa nekereke. Kereke yakavagamuchira navapostora navakuru. Vapostora navakuru vakavagamuchira, vakarondedzera zvose zvakaitwa naMwari navo. Pauro naBhanabhasi ndokurondedzera zvese zvakaitwa naMwari. Asi vamwe vedziso yavaFarisi vaitenda. Muri kunzwa nhau yacho? yaSauro yatanga. Vedzidziso yevaFarisi vaitenda. Kutenda kwerudzi kunonzi, but there rose up certain of the sect of the Pharisees which believed. Zviri pachena kuti havatende, nekuti haugone kutenda woramba uri weboka revaFarisi. Uri kuzona pane nhau yacho? Yes. Pamwe uri munhu izvezvi, uri muZioni, asi unoti unotenda. Daungononzwa kuti vari kuti but ndini handibude chechi yangu. Unenge uri weboka revaFarisi, unofamba uchiti unotenda. Vakaita sei veboka revaFarisi? Vakasimuka vakati vanofanira kudzingiswa nokurayirwa kuti vachengete murayiro waMozisi. Iyo yokudzingiswa kwavaFiristia 200 zvikanda zvepamberi. Ipapo vapostora navakuru vakaungana kuti varangane pamusoro peshoko iri. Vapostora nevakuru vakaungana vakati, nhau yokudzingiswa iyi, nayo yokuchekwa kwavaFiristia yakaoma. Ngatiitaurei tione tinopera sei. Zvino nharo huru dzakati dzavapo, Pita akasimuka akati kwavari, inzwai vadikani. Irazataura zvakadaro. Pakamuka chii? Uri kuona here kuti nharo dzatiinadzo nemasavadha hadzina kutanga nasi? Dzakabvira kudhara nharo idzi. Anapo chaivo vaive nadzo nharo idzi dzemurayiro. Chegumi chobviswa here? Kungoti chinochinja bedzi, Satani zvaakapuwa murayiro. Each generation, each local area, each community ane murayiro wano waanoblowa okaringa vanhu nawo. Mazuva ana Pauro wanga uri kudzingiswa, mazuva ano ndewe Sabata newe chegumi. But it's the same issue. Murayiro wokutaura. Ko handiti saurane mweya wetsvina uri kumuvhundutsa here? Murayiro wamaoko maSatani. Satani aroda mutumbo waMozisi. Ndiye ari kutaura nhau dzekuti toda zvikanda zvevaFiristia. But makati wani ndikauraya Goriati munondipa mukadzi. Hazvina kukwana. Chii chakazoitika? Pita akasimuka akati kwavari, varume hama, munoziva kuti kubva pamazuva akare Mwari wakandisanangura pakati penyu
kuti vahedheni vanzwe shoko reevhangeri. zvikadzi naPita Mwari akandisanangura ndikaparidzira Koniriyo, munozviziva imi. Nomuromo wangu vatende. Zvino Mwari muzivo womwoyo wakavapupurira akavapa Mweya Mutsvene sesu. Haana kutsaura pakati pedu navo zvaakanatsa mwoyo yavo nokutenda. Naizvozvo zvino munoedzereiko Mwari? Muri kuedzerei Mwari? Muchiisa pamitsipa yevadzidzi joko. Muda kuisa pamitsipa yevadzidzi joko rakanga risingagoni kutakurwa namadzibaba edu kunyange nesu. Murayiro wamurida kuti uteedzerwe wokudzingiswa. Isu wani vakapiwa murayiro wacho chaiwo takautadza. How much more vahedheni vari kuAntioki, vari kuDhebhe kunoparidzwa naana Paul. Muri kuda kuedzerei Mwari? Kureva kuti pakanzi ngaacheke zvikanda zvevaFiristia kwaitove kuedzwa kwani? KwaMwari. Chii chakazoitika? Asi tinotenda kuti isu tichaponeswa nenyasha dzaJesu Kristu nomutoo mumwe navo. Tinotenda nenyasha, toponeswa nenyasha dzaJesu Kristu pamwe chete navo. Kureva kuti tinoponeswa nei? Tinoponeswa nekufa kwaGoriati paValley of Ela. Ndo pakasunungurwa munhu wese. Tiri veimba yaDhavhidhi. Hatichazi pamurayiro yaIsraeri. Zvakanzi anouraya Goriati asunungurwa pamurayiro. Anouraya Goriati anopiwa pfuma huru. Anouraya Goriati anopiwa mukadzi. Hazvina kunzi anocheka zvikanda zvepamberi zvevaFiristia. Zvakanzi anouraya Goriati. Idzi inhongwa idzi. Yes. Ipapo vanhu vazhinji vose vakaramba vanyerere, vakateerera vana Bhanabhasi naPauro, vachirondedzera zviratidzo nezvishamiso zvakaitwa naMwari navo pakati pavahedheni. 13. Zvino vakati vanyarara, Jakobho akapindura akati, Bvisai Jakobho, bvisai James. James akapindura akati, varume hama nditeererei. Simeoni wakarondedzera mutangire waMwari kumutsa vahedheni kuti atore kwavari vanhu vezita rake. Uyu ndiJames, Pastor James, munin'ina waJesu panyama. Yes. Namashoko avaprofita anobvumira izvozvi, sezvazvakanyorwa zvichinzi, shure kwaizvozvi ndichadzoka ndivake tabhenekari yaDhavhidhi yakawa, ndichavakazve matongo ayo ndichiimutsa, kuti vakasara kuvanhu vatsvene, kuvanhu vatsvake Ishe, navahedheni vose vakadanwa nezita rangu, ndizvo zvinotaura Ishe, unoziva izvozvi zvose kubva pakutanga kwenyika. Naizvozvo ndinoti ngatirege kugumbutsa avo pakati pavahedheni vakatendeukira kuna Mwari, asi tivanyorere kuti varege kuzvishatisa nezvifananidzo neupombwe nezvakadzipwa neropa, nokuti Mozisi kubva pamarudzi ekare waiva navanomuparidza paguta rimwe nerimwe, achirahwa mumasinagogi sabata rimwe nerimwe. Ipapo vapostora navakuru vekereke yose vakati zvakanaka kuti vasanangure varume pakati pavo vavatumire Antiokia, pamwe chete naPauro naBhanabhasi, vachiti Judhasi wainzi Bhasabhasi naSairasi, vakuru pakati pehama. Mazvita. Saka kwakatozonzi ngakuende vamwe vanobva Jerusarema vadzokere naPauro naBhanabhasi. Vanorayira vahedheni vese vakanga vatenda. Musanyeperwa kunzi munofanira kudzingiswa. Hatina kumbotuma vanhu ivavo. Kana makatotenda, rambai muri munyasha dzaMwari. Zvekunzi munoda kudzingiswa ndezvenhema. Hande paGalatians chapter 3 verse 1 to 9. Imi vaGaratia vokusafunga, ndianiko wakakurunzirai? Ndiani akakuroyai? Bvisai kurunzirai mutukuroyai. Ndianiko wakakuroyai? Iyemi makaratidzwa Jesu Kristu pachena pamberi pameso enyu, akaroverwa pamuchinjikwa. Ichechi bedzi ndinoda kunzwa kwamuri, makapiwa mweya namabasa emurayiro here, kana nokunzwa kwokutenda? Murivo kusafunga kwakadaro seiko? Makatanga mumweya, ko zvino mopedzisa munyama here? Makatambudzika zvikuru mukadai pasina here? Kana zvaiva pasina hazvo. Naizvozvo uyo unokupai mweya nokuisa mabasa esimba pakati penyu, unozviita izvozvi namabasa emurayiro here, kana nokunzwa kwokutenda? Abhurahama zvaakatenda kuna Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbhurahama.
norugwaro zvarwakaziva zviri mberi kuti Mwari ucharuramisa vaHedheni nokutenda, rwakaparidza mauri marudzi ose achaparadzwa. Naizvozvo vokutenda vanoropafadzwa pamwe chete naAbhurahama wakatenda. Saka nhau haisi yekudzingiswa, musadzingiswa handiti? Chapter 5 verse 1 to 11 vaGaratia zvakare. Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba, murege kusungwazve nejoko rouranda. Tarirai, ini Pauro ndinoti kwamuri kuti kana muchidzingiswa, Kristu haangakubatsiri chinhu. Ukangobvisa chegumi, Kristu haakubatsire chinhu. Ukangodzingiswa, Kristu haakubatsire chinhu. Yes. Ndinopupurira mumwe nomumwe unodzingiswa kuti iye une ngava rokuti aite mirayiro yose. Yes. Makaparadzwa naKristu. Iyemi munoda kururamiswa nemurayiro. Yes. Mabudiswa panyasha. Yes. Nokuti isu nomweya tinomirira nokutenda tariro yakaruramiswa. Nokuti muna Kristu Jesu kudzingiswa kana kusadzingiswa hazvibatsiri chinhu, asi kutenda kunobata norudo. Vhesi yakanaka. Kudzingiswa kana kusadzingiswa hachisi chinhu. Udzare pasaidi pako kuti kubvisa chegumi kana kusabvisa chegumi hazvibatsiri chinhu. Hallelujah. Amen. All right. Svikai pavhesi 9. Makanga muchimhanya zvakanaka. Ndianiko wakakudzivisai kuti murege kuteerera zvokwadi? Hamuna kugombedzerwa naiye wakakudanai. Mbiriso shoma inovisa bundu rose. Azvita. Endai pachapter 6 verse 11 to 17. Tarirai kukura kwamaratere andinokunyorerai nawo paruoko rwangu. Chapter 6 yavaGaratia verse 11. Tarirai kukura kwamaretere andinokunyorerai nawo noruoko rwangu. Gadzirisai muti tarirai kukura kwetsamba. Tarirai kukura kwetsamba dzandinokunyorerai noruoko rwangu. Vose vanoda kunzi vakanaka pane zvinoonekwa panyama ndivo vanokurovererai kuti mudzingiswe. Vanodaro bedzi kuti varege kutambudzwa nokuda kwomuchinjikwa waKristu. As many as desire to make a fair shoe in the flesh, they constrain you to be circumcised, only lest they should suffer persecution for the cross of Christ. Kureva kuti ukatanga kutaura kuti murayiro wakapera, people will begin to persecute you. Vane vasingade that persecution ndivo vanoda kutanga kuwirirana nevhangeri yemurayiro. Ande inayo. Nokuti kunyange vakadzingiswa havachengeti murayiro amene. Asi vanoda kuti gadzirisai kunyange vakadzingiswa. Nokuti kunyange vakadzingiswa havachengeti murayiro amene, asi vanoda kuti imi mudzingiswe kuti vazvirumbidze panyama yenyu. Vagofamba vachiti ndini ndakamucheka. Ane mweya wotsvina Sauro. Ndisatani ari kuparidza murayiro. Yes. Asi kana ndirini, ngandirege kutongozvirumbidza napaduku, asi bedzi mumuchinjikwa waShe wedu Jesu Kristu. Naye nyika yakaroverwa pamuchinjikwa kwandiri, neni ndakaroverwa kunyika. Nokuti kudzingiswa kana kusadzingiswa hachizi chinhu, asi chisikwa chitsva. Vose vanofamba nomurayiro uyu, rugare ngaruve pamusoro pavo, nenyasha napamusoro pavaIsraeri vaMwari. 17. Kubvira zvino ngakurege kuva nomunhu unonditambudza, nokuti ndina mavanga aJesu pamuviri wangu. Ombera Jesu maoko. Kureva kuti ari kutaura kuti musatambudze Dhavhidhi nenhau yezvikanda zvevaFiristia. Ane mavanga ekuuraya kwaakaita Goriati. Musatitambudze vedu wei nekuparidza murayiro. Verengai Samueri wechipiri chapter 6. Nekuti tanzwa isusu kuti Dhavhidhi akaenda akanouraya vaFiristia, akacheka zvikanda zvavo vari 200, akatakura tsvina idzodzo akauya akapa Sauro. Toda kuona shoko rabva razoti Mikari akava mukadzi waDhavhidhi. Saka Sauro akanga ati
Merabhi aroorwa naAdhirieri, Mikari anokuda. Roora zvikanzi naDhavhidhi, handina chekumupa. Zvikanzi handisi kuda pfuma, ndiri kuda zvikanda zvevaFiristia zvepamberi. Endai munodzingisa vanhu chete chete. Onza Pauro achiparidza vhangeri anoratidza kuti akanga atonzwisisa kuti Satani ahaijeka murayiro. Satani haasi kumbotsvaga zvakawanda. Ari kuti mukatanga machechi anoparidza murayiro, ndokusponzai zvisingaite. Muchaita mari mugozadza vanhu machechi iwayo. Asi shoko rati Dhavhidhi akanga achitonzi naSauro, ndida kumurodza kuna Mikari ugove musungo kwaari. Toda kuona kuti ichokwadi here kuti Mikari akazoita musungo kuna Dhavhidhi. 2 Samuel chapter 6 verse 16. Zvino areka yaShe yakati ichisvika muguta raDhavhidhi, Mikari mukunda waSauro akatarira napahwindi, akaona mambo Dhavhidhi achipembera nokutamba pamberi paShe. Verse 20. Dhavhidhi akadzoka. Dhavhidhi apedza kuropafadza Israeri, areka yapinda muguta raDhavhidhi kubva kumba kwaObhedhidhomu. Mikari akaona Dhavhidhi achitamba, akamuzvidza mumwoyo make. Ndo musungo wairehwa naSauro. Ndichamupa mukadzi achave musungo. Mikari ari kuita despise David in her heart. Dhavhidhi akazoita sei paverse 20? Dhavhidhi akadzoka kuzoropafadza imba yake. Mikari mukunda waSauro akabuda kuzosangana naDhavhidhi. Akati, haiwa mambo waIsraeri, how glorious was the king of Israel today, wazvikudza sei nhasi, who uncovered himself today zvaakazvifukura pamberi pavarandakadzi, in the eyes of the handmaids of his servants, vavaranda vake, as one of the vain fellows shamelessly uncovereth himself. sekuzvifukura kwebenzi risinganyari. Mikari akatanga kuudza Dhavhidhi kuti uri benzi risinganyari. Ukatarisa vakadzi vaDhavhidhi vakaroorwa Dhavhidhi auraya varume vavo. Ukatarisa Nabhari ndiye akanga ari murume waAbhigeo mukadzi waDhavhidhi. Ukatarisa Bhatishebha, Dhavhidhi akanga auraya Uria murume wake. Asina kuurayirwa murume ndiMikari. Mikari ane demand yekudzingiswa kwevaFiristia. Kureva kuti dhoktrine nababa wake Sauro rakaramba riri maari. Kuroora kwaDhavhidhi kuponeswa kwevatadzi. Saka Dhavhidhi akaita sei? Anzi anga ari benzi risinganyari paanga achitambira Mwari naMikari. Dhavhidhi akati kuna Mikari, ndakazviita pamberi paShe, wakanditsaura pamusoro pababa vako napamusoro pemba yake yose, kuti andiite mubati wavanhu vaShe, ivo vaIsraeri. Naizvozvo ndichatamba hangu pamberi paShe. Ndichazvidukupisa kupfuura izvozvo. Ndichazvininipisa pachangu. Asi kana vari varandakadzi vawareva, ndichakudzwa navo. Mikari mukunda waSauro wakanga asina vana kusvikira zuva rokufa kwake. Ndo maperero anoita Mikari. Therefore Michal, the daughter of Saul, had no child unto the day of her death. Mwana watinogara tichitaura kuti anotsanangura righteousness. Kureva kuti kunyanga aigara pamba paDhavhidhi, akafa ari muzvitadzo zvake. Chii chakaita kuti afa ari muzvitadzo zvake? Haana kuroorwa naDhavhidhi, akazvirodza kuna Dhavhidhi. Haana kudiwa naDhavhidhi, iye ndiye akada Dhavhidhi. Wavaona vaFarisi vainzi vakanga vatenda pa15 dzamabasa, vakanga vachiti tinotenda asi vahedheni havaponeswe kana vasina kudzingiswa, haukomborerwe kana usina kubvisa chegumi. Chegumi chinokudzingira udyi, uchafa uri childless, ugoenda kudziva romoto. Nekuti shoko rinoti chibereko chemweya ndirwo rudo nerugare nemufaro nekuzvidzora nezvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndo childlessness yauchaita. Hamuna kundisarudza 15-16 dzaJohani. Ini ndini ndakakusarudzai. Mubereke zvibereko zvakafanira kuponeswa. Ukararama upenyu hunotya Mwari, wakutobereka. Zvino haubereke kana uchitaurira Dhavhidhi anokuberekesa
kuti anga achizvifukura sebenzi risinganyare pamberi pevarandakadzi. Nyamba varandakadzi vari kurehwa ichechi yake yaanenge achizvifukura zvake pamberi payo kuti inyatsomunzwisisa chizaruko kachiri kupiwa kuchechi naKristu. Regai tipedze vhangeri yanhasi. Mubvunzo vadikani ndewekuti pese pari kuparidzwa murayiro pari kunzi naari kuuparidza, zvepakauvhari hazvina kukwana. Ndosaka Galatians chapter 2 verse 21 ichiti handikonese nyasha dzaMwari, nekuti kana kururama kuchibva mumurayiro Kristu akafa pasina. Kureva kuti Kristu achienda pakauvhari, kana asina kufa pasina, kureva kuti vanhu vaakururamiswa nekauvhari, havacharuramiswa nemabasa emurayiro. Saka Dhavhidhi paakauraya Goriati ndo pakasunungurwa vanhu vese, kwete paanonzi ngaachienda anocheka vaFiristia. Kuinga vanhu makati ndikauraya Goriati munondipa mukunda wenyu ave mukadzi wangu. Zvechikanda chevaFiristia zvabva kupi? Tazoverenga kuzasi kwayo chapter 18. Ikati iyo Sauro akati ndikamuendesa kuvaFiristia vanonomuuraya. Kureva kuti pamunongotanga bedzi kutaura zvokucheka vaFiristia, muri kutouraya vhangeri yaKristu kuvahedheni. Pese panoparidzwa vhangeri yemurayiro pari kutourayiwa vhangeri yacho yemwanakomana waMwari. Chinangwa chaSauro changa chisiri chekutsvaga roora kuna Dhavhidhi, chaive chekutsvaga rufu rwaDhavhidhi wacho. Paari kunzi enda unocheka vaFiristia uye nezvikanda zvavo, ari kunzi enda unofa. Hallelujah. But Saul thought to make David fall by the hand of the Philistines. Kureva kuti vahedheni vakaparidzirwa murayiro, muri kutouraya vhangeri yacho. Nekuti Sauro achiti ndinoda kuti uye nezvikanda zvevaFiristia, anga asina chaaida kuzviitisa, akangoti isai kubhinhuku kana zvauya. Kwatadza kufa seiko Dhavhidhi wacho? Saka muri kuona kuti mukatarisa pachapter 15 yamabasa, Pauro anga ari kunyika dzevahedheni. Ndo panonzi kune dzimwe hama dzakabva Judhea dzikaburukira kuvahedheni, dzikatanga kunetsana naPauro naBhanabhasi, dzingisai vahedheni, dzingisai vahedheni. Pauro akaita nharo huru navo kusvikira paitwa chisungo, endai Jerusaremu munosangana nevaapostora variko, mutsenge nhau iyi muone kuti vahedheni vanofanira kudzingiswa here. Kureva kuti Pauro haana kuuya kuJerusaremu. Vakasvika ikoko vakati shamwari, uri kudzingisa here vahedheni? Enda unodzingisa. Vakatoenda kuvahedheni kwacho kunouraya vhangeri kuvahedheni. Pauro ari kuTesaronika, kwaane sinagogu revaJudha kuTesaronika. Pauro ari paBheria, kwaane sinagogu revaJudha paBheria. Pauro ari kuAthens, Greece, kwaane sinagogu revaJudha kuGreece. Chii chiri kuitika? Vari kutevera Dhavhidhi kuti vanouraya vhangeri. Mukaona Dhavhidhi aenda kuFiristia, haasi kuenda kunouraya vaFiristia, vari kutotsvaka kuuraya Dhavhidhi wacho. Kureva kuti vhangeri yemurayiro inotsvaka kuuraya vhangeri yaKristu. Saka Pauro paGalatians chapter 5 ati ndinopupurira wese anoda kudzingiswa kuti ane mungava wokuti aite murayiro wese, makadonhedzwa panyasha, iyemi munoda kururamiswa nemurayiro. Kuchapter 3 anenge achiti makaroyiwa nani, ndiani akakuroyai. Kuchapter 6 anenge achiti kudzingiswa kana kusadzingiswa hachisi chinhu, asi kuti munhu ave chisikwa chitsva. Regai tiverenge vhesi yekupedzesera, Colossians chapter 2 verse 10 ne11. Maari nemiwo makazadzwa, iye musoro wavabati vose namasimba. And you are complete in him, which is the head of all principality and power. NdiKristu ari kurehwa. Verse 11. Iye wamakadzingiswawo maari. In whom also you are circumcised with the circumcision made without hands. Nokudzingiswa kusingaitwi namaoko. Makadzingiswa nekudzingiswa kusingaitwe nereza. Muviri wenyama hamuna kupinda munew start, hamuna kuenda kumale circumcision.
makadzingiswa nekudzingiswa kusiri kwemaoko. Yes, muviri wenyama uchibviswa muviri wenyama makaubvisa nokudzingiswa kuri kwaKristu. nekudzingisa kuri kwani? KwaKristu. Verengai tinzwe kuti kudzingisa kwaKristu ndekupi? Makavigwa pamwe chete naye pakubhabhatidzwa. Makavigwa pamwe chete naye pakubhabhatidzwa. Pamakamutswawo pamwe chete naye nokutenda kwenyu simba raMwari. Philippians chapter 3 verse 3 ne-4 ne-5. Inoti iye, for we are the circumcision which worship God in the spirit and rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh. Though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinketh that he hath whereof he might trust in the flesh, I more. Circumcised in the 8th day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, blah, blah, blah. Saka anoti tine kudzingiswa kwemweya kwatinako. Atipambe nekuzvikudza mukudzingiswa kunoitwa nemaoko. Takadzingiswa pakuurayiwa kwenyama patinobhabhatidzwa murufu rwake. Takadzingiswa nebanga remweya, shoko raMwari, ndiro ratakadzingiswa naro. Saka una ari kuzobata banga achikucheka. Shoko parinenge richitoparidzwa rinenge richibvisa all the undesirable elements of your character. Uchipuruniwa, uchifa panyama kuti urarame pamweya. Hazvina kukwana here vamwazha zvandakaroverwa paKalvari ndikataura 1 kuti baba varegererei avazive zvavanoita? Maakutaurira vanhu futi kuti vanoregererwa vakaenda kuguvambwa? Hazvina kukwana here? Pastor Chris, muri kuti vanhu vauye nemafirst fruits. Hamuzive here kuti iye Jesu ndiye the first fruits from the dead? Hazvina kukwana here zvekumuka kwaJesu kubva kuvakafa kuti mutore zvema first fruits pasalari yemunhu? Hazvina kukwana here. Sabata hamuri kuda kuti vanhu vabate? Kwenga Jesu akati uyai ndikuzorodzei 1. Taifunga kuti tinozorora muna Jesu kwete muzuva rechinomwe. Hazvina kukwana here zvakaitwa naJesu paKalvari? Hazvina kukwana here. Hallelujah. Ndakanzi ndikauraya Goriati ndinopiwa mukadzi. Iyo zvinonda kunzi ndinocheka vaFiristia. Zvekuuraya kwangu Goriati hazvina kukwana here? Muedhena aponeswe nokutedzera murayiro. Kalvari yakakwana. Jesu ari pamuchinjikwa. That is all you need. Wese ari kuparidza murayiro ari kuti hazvina kukwana. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika? Yes. Sauro ari kudhimanda zvikanda zvevaFiristia. Aitiza uyu paipopotwa naGoriati. Aihwanda uyu achidedera. Goriati akaita 40 days achititsvagirei munhu. Sauro aripo aitoti munhu wacho hapana. Dhavhidhi akauraya Goriati. Mupei mukadzi wake. Kristu akawana right yekuti iwe utendeukire kwaari. Musi waakafa akamuka kubva kuvakafa. Zvakakwana. Hakuna balance yakasara kuna Mwari yauri kunzi ubhadhare iwewe ugoponeswa. Jesus paid in full. Uri kutoponeswa naJesu oita murume wako. Akutotanga kukupa zvekuita. Ita chakati. Watomumba make watoponeswa. Saka kana uchizenge waroorwa nenzira yezvikanda, waona maperero acho, nofa uri ngomwa. Ukazoona waroorwa nenzira yezvikanda, hapana mwana. Unonge uchitomhura Mwari uchitomutaurira kuti uri benzi. Muchizvifukura sebenzi risinganyare pamberi pevarandakadzi. Wobva watoziva kuti genga rezvikanda iri. Ukadzwa vakuti I believe in God for a car. Igenga rezvikanda. Mawiro ako kuna David anoita kuti urege kumukudza. Mazwi iwaya akarehwa naMikari, Bhatishebha haana kumboataura. Mazwi iwaya akarehwa naMikari, Abhigeri haana kumboataura.
mazwi iwaya akarehwa namikari ainowa maana umboataura, anongotaurwa bedzina akauya nezvikanda. Bvunza ri pasaidi pako, hamuna kuroorwa nezvikanda here imi? Makaroorwa nezvikanda kaimi? Ndosaka muchituka Mwari. Hazvikunetse kumhura Kristu, hazvikunetse kukonesa nyasha dzaMwari. Wakauya nezvikanda iwe. Ukanzwa vachiti amen, ndakabvisa chegumi ndikabva ndatenga motikari. Ari kudada kuti ndakaroorwa nezvikanda ndimikari. Ungagonako kudada uchiti uri mukadzi waDhavhidhi, uchabata shuwa pakufa. Unofa uri childless. Hauna chibereko chemweya kana chimwe chete chauchabereka pakunamata kwako. Uchanotsva kufanana nevanga vari kumabhawa. Iwe waibata Bhaibheri sabata rega rega. Tiri kuenda kusabata kuGlenview. kuGlenview kune murevhi ariko. Inda uchidzungaira kudaro iwe. Munoitirwa sabata paGlenview apo. Mupane murevhi ipapa. Wakambona sabata rinoitwa pasina murevhi. Makauya nezvikanda kaimi. Itikunara pasaidi pako, hamuna kuuya nezvikanda here. Simudza ruoko rwako, baba nyere kutendai mazvita. Isa hatina kuuya nezvikanda zvepamberi zvavaFiristia. Takaroorwa naKristu nekuda kukunda kwaakaita paKalvari. Akakunda chivi chakanga chichiparidzwa naGoriati pamupata weEla. Makubiti ese aityiwa nevemurayiro, Kristu akakunda chivi, akatora musoro waGoriati akapinda nawo muguta. Tiri rudzi rwokuponeswa nekuda kweropa rakadeuka paKalvari. Zvamakaita Jesu pamuchinjikwa zvakatikwanira. Hakuna mutsanyo watichawedzera kuti tiwane nyasha kuna Mwari. Hakuna minamato yatichawedzera kuti tinzwikwe naMwari. Hakuna mari dzatichabvisa tichitsvaka favor kuna Mwari. We are going to present ourselves before the throne of God, holding on to the Calvary ticket. Tichauya takabata ropa rakayerera. Tichauya takabata shamu dzamakarohwa nemaoko akapindwa nezvipikiri. PaKalvari mukave wakatukwa kuti mugotiponesa. Zvamakaita paKalvari zvakatikwanira kuti tigoponeswa. Hakuna zvimwe zvinoda kuwedzerwa, zvichaimbwa kana zvichaparidzwa kana zvichanyorwa mumabhuku navanhu. Zvamakataura mushoko renyu zvakatikwanira. Tinoponeswa nekutenda kunyasha dzamakatipa paKalvari. Ndizvo zvega zvatinotenda nazvo. Shoko renyu rinoti ngaatukwe unovimba nemabasa emurayiro. Hakuna nyama inoruramiswa pamberi penyu nemabasa emurayiro, nekuti zvivi zvinoziviswa nemurayiro. Asi kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwemurayiro, kuchipupurirwa nemurayiro navaprofita. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Unogona kuombera kudarika.